I remember mapurisa kutanga kuya padhoo ranga rine safe. Ndakatomba kuzi vapfirire mata vachisvika padhoo vapfirire mata. Ndobva ndakaenda padhoo papo nditoti pu kupfirira mapurisa wanga zvekudonha zvekutoita sekuti vanhu vasina pauta uchiende kodonhera kunge mata ndoribona. Vode kuuya futi ndoita the same thing. Uchimbondisiya ndiri koseri kwaikwai ndagara museli meme ndagara. Vouya futi. Saka pakuya pavakaita vakauya vakabata zvimapepa spray zvaizvo because vanga vakutotya zvindaita kusvipira mata vanhu vachidonha ndoribona. Votanga kuti vakabata zvimapepa spray. Deri mwe vane chimota chavo chakaita chikombi zvimanova zvaizvo zvanga nacho chanodhiraivhirwa nodhiraivha wavo. Vane munda akutori kusango kune munda wako vanorima nemombe dzavo dziri ikoko. Kuti handichoona kumunda kwedu nemwana wavo takaenda kumunda kwaikwai. Tasvika kumunda kwaikwai. Kusvika kumunda kwaikwai hakuiti. Imba yanga iriko yanga wanga nabhata vashandi 4 5. Pai kune imba yanga yangoita dzeuswa dzadza but isina denga. Yangoiswa half plastic isina futi chidziro. Ndomwe maigara machinda aya. But machinda acho kwatarisa vanhu vanga tojairika life kako. Tatoenda. From a surprise ndazongozwa kuti tiri kuya tichadzoka chichichi tizokona. Vakutondisiya kumunda kwaikwai netimu rere. Apo tatomwa mvura inoerera uchera mvura inoerera kune yaya kuti pane chinonzi chinyuka kaya chiwelu chacha. Iyo mvura inonga itodi tucherera kwakutomwa. Baba ndakati gare tuna life yandakurarama iyi haisiriyo. Saka kwatanga ndiri kumunda kwakudhuze nemune purazi rimwe murungu akane purazi remaorenji ikoko. Ndakazotozwa vanhu vakazotondodza kuti kunokuchi kune purazi remaorenji munoende kosakurira kuitira mabheseni madhishi maorenji kuti mvura igare kanofana kumakurira katika dhishi. Zvakanzi kuita maorenji 60 unopiwa 100 metcash. 100 metcash inonga iri equivalent like now $50 something. But 60 dzacho todzipedze babaka. Zvaida vajaira vaipedza. Ndikati ndinga nditsvage basa nditoenda hangu purazi ikoko. Tete vari kumanika kwaikwai vasati vauya vakandisiya nevashandi vavo. Ndaitorima munda mwavo ndichirima pandinoti hapana zvandiri kuona hapana mari yavari kundipa ende vandiri kubatsira vanhu vashandi vavo vari kuhora. Ini hapana chandiri kupiwa. Ndaingonyeperwa ziyo tozokuti ndese kuchikoro chePortuguese chichi wozodini wozonyora yachi wozoita ticha English. Handiri kuona. Ona because ndakafira hangu O level but English ndinayo. Saka vaita unoita chi ticha O level kunoku zvinoita chichi apa vaitonyepera saka ndaitofira sekuti saka ndinongerawo ndikaita ticha kunoku nemari yacho yaitaura matichers kunoku yanga iri mari yevaluables mari yekuMozambique kunoku ndezvekubhitwa value ichibuda kuenda kunyimwe nyika but munyika mwayo inodi inotoshanda zvitoripo bhozera macoin acho anotenga ndinoona. Saka ndakatoti ndinonga ndatopinda machena. Saka nekurima kwandaita kuimpressa kuti vaodini vafare. Ndinoona. Ipo ndakaona ndisina mari ndisina zvekugezesa kana chi ndipo ndakatanga kuenda kumaricho aya kumaorenji. Vochozoyawo zonda kuenda kumaricho maorenji. Vakati sadza rangu aucharyi panapa. Hakuna munhu uri sadza rangu echiende korime echiende kumwe korima usikarimi panapa. Ndichitoda chifundo ndikati okay. Ndakaramba chino maorenji kwako ndaenda kutodyawo kuzvimafriends ndaenda kuona nazvo ikoko. Ndaenda kumaorenji handisaisvitsa 60 dzandisaidzikwanisa. Ndaitokwanisa ka 2 days. Miti dzaidiwa kuti ubhadharwe mari $50. Ini ndaikwanisa kuzvishanda 2 days. Because ndaitadza kugwaza. Ndobva ndakazodi pandakazotorwara before ndihore mari yaya ndichomba kutorwara. I think but pandakazoenda kuhospital yakandizobatwa malaria but ndaihudha. Ndakatobva ikona ndatopera ndaihudha. Ndaiti ndikati ndo toilet. Yanga iri bush toilet ikoko. Woda kubva kubush toilet kwaikwai. Ndaizotobva kumudumu maudi. Makutorwadza. Ndasaka ndimborara iko ndazozondapedza. Ndakasvika kuenda pasituation yekuti ndakabarwadziwa. Ndakarwadziwa. Mafesi vashandi vando vari kupura ndibikire sadza ndinozivawo kubatikirwa nemunhu wekuti unongasanisira kuziya haasi kubatikira the way. Kuzosvika pakuti tete vaya vakauya vachiti ndizvoti munhu uri kurwara. Ndichiti ndakagaya kuti havachatowega uri kurwara saka hande kumanika uende kuhospital dai. Vangonditarisa titongewo ndikatomba vafunga vanitarisa daiso. Vakadii? Vakabva vangobaya. Handimaiziva. Vangonditarisa kubva todini. Vatobaya ndisiya. Second round uchouya ndichovaudza tete ndiri kurwara. Ndombirawo kuenda hospital. Vatambai. Ndokuzonditora ndoenda kumba. Ndichisvika kumba
Ndotoenda pahospital Manika. Ofuti pahospital Manika ipapo pana mudhara wangu ndibaba munini futi kunana mudhara. Ndibona. Wayatoshandawo wakatonesi pahospital ipapo. Ndosvika mawaka kuti ari teste malaria. Nditeste zvishona asina kabato malaria. Uchone pakose malaria ndobva ndamwa. Ndikati mbuya tete anchakwasidzoka kumunda. Ndakatosara pamba pawo. Ndasara pamba pawo munhu usikagari pamba tete wangu. Munhu yanotomukira doro. Nguva zhinji dzawo ngezedoro. Pamba pawo atonyanya kugara. Pamba pawo ndazvika sometimes atonyanya kugara pamba pawo anokangoenda. Zvingotravira vachifamba mundibona. Asi ndakagara. Svikwa zvekuti anhu ndaito zvimabhebhi ndaipfimbawo. But kuti jadinesa kuti vanochiwa tete wangu. The whole Manika ndingataura zita rawo. But ndingataura zita rawo kuManika wangu azvindotoziya. Munhu unotochiwa. Anokutoti vanoroya but ndinongozivawo hama yako kuti inzi ndodaro unonga usikazvotona watozviziva. Ndobva even namanje nangu kuti prove ndidwa asi ndakuti katopfimba musikana pamba pawo pakanaka. But ukatomuti ndinogara apo kuti aonepo ndogara kuti pari bhoka. Wati nzobhibhira kuti pamba ningi chate kuchamuka. Okay, anyway ndakagara patete wangu ndagara kusvika ndakazonge ndatojairawo vanhu mumaraini mugete imomo. Sandaipiwa mari chokuti kutsa mabhini vanokuitirwa zvinhu. Saka vanga vasachandipi chikafu tete ndaingotozvitengera ndakutozviitira. Kusvika vazotibudisa mumain house vanga vane boys car yavanga nayo boys car yanga iri nechekuzasi yange ne3 rooms mwaisa zvinhu zvavo mastoreroom nechikafu chamagwere. Sasa zvino ndakarima magwere wakati magwere unotora unotsvaga mari yako gaisa magwere ako hupfu uchitengera muri unozvionera zvimwe zvese akati unozvionera. Andiripaona. Ndagara but ndikuona kuti mari chacho nge 2 minutes adai. Ndopakazoti baunini wangu because baunini wangu anoona atete wangu anotowatyawo. Ndizivi chavanowatyira. Vakati ndavataura soro ndiri kusagura vakanditsvagira basa. Rairwadzawo. Zvekutemerera marodhi chaizvo. Handiri rodhi kana masango raakumerera ziya kuti zvivhare rodhi. Munovhurira kuti zvinase kuita clear. Ndakawana basa tichifamba tichikemba nerodhiro rimwe muchiti mukapedzera muna masvikira munokemba muchienda nerodhi. Takaenda tichataura tichingoshanda kwega tichishanda mushonga ndakarova makilometers akawanda. Munenge muchiita zvemugwazo. Asizivi pachona chirati mugwazo muri chinyi. Kuti kupiwa mari wapedza ndima unenge wapimirwa. Ndobada. Saka tashanda tepimirwa. Apa kundaipedza zvaenderana kuti wabata pakasungwa sei. Ukaitawo munyama yemuti aimhanya kugurirana. Ukagurirwa pana pakasunga sereke. Zvaikunonokera ukagurirwa pari izi zvaidi. Saka tikashanda ndakakwanisa mari yasvika kuma 2000 to 3000 met cash. Fuchi yanga itoriwo better. Asi ndakazobayiwa chiguno changu ichi. Kumwe patakazopedzisira tiri. Ndabayiwa chiguno changu ichi munzwa wakatotobudira necheuku. Munzwa. Ndozvakazotondisashana ndidzoke. Fuchi madhezi acho ndakurota hope dziri evil. Ndairota pamwe ndichifomboka nemazinyoka so. Ndokuti nditaure nyaya because nestori yangu ikazoitika ndinodoti muinzwe. Saka ndairota ndichifamba nemazinyoka kuti sekuti vari kundikwizhira zvindiriteta ndiri ikoko kusvika pandakazobayiwa. Ndodzoka kuManika. Ndadzoka kuManika ndakati gare. Tete vasaizana kwatoro ndakawana basa. Handi munhu usikagari pamba. Pamwe asisvika ndisipo asati nasoziva kuti zvakafamba sei, zviri kufamba sei. Ndakazoti ndadzoka. Ndadzoka padhini paya ndagara kuboys car kwangu yakwe. Ndakabayiwa. Munzwa wayo wakazobuda. Ndakutanga kutohila ndabho. Mari dzedu dzakazohoriwa. Ndakazoenda kunondotora mari yangu. Pakutora mari yangu ndatoita plans dziri bho because ndaenda kutoona futi situation yeMozambique. Sa plans yangu yakuti ndinofanira kuenda kupi? Kumba. Kune blazi yangu irichi pazona paya. Handibona. Ndatodzikira pana taxi yacho. Handikuenda pa Zimbabwe patsoka pana pangori padhuze. Sino ndaenda kutoplan kuti asizvenda na mari. Saka uchiri kudhakwa ka. Mumwe plan anodhakwa iswa futi. Ndombe ndakatanga kutoribura mari yeye ndakuda kutoirwa malaga naisika tombongo. Bozoko ndaenda kutomwa. Ndaenda kumwa tototorere. Bozaka bari marumoza ndaenda kumwa tototo. Nezvimadoro zvinongona zvakachipa chaizvo. Ndo ndaenda kumwa bozasika mari. Yavana ngengeri mari icho. Bari pandakaona mari yeye ndakasunga ndakumwa ndakutomwa malaga haya ndakutosvitawo munhu nemari yeka 2000 kana ndapuwa kake. Kusvika pakati ndikapera nebhazi yakuti chaenda ndozodi futi kubaya. Ndombe ndakazogara kuboys car ndagara kwakwe. Ndombe ndakatanga kuexpensa zvinhu zvendisingaiti. Zvokuti ndiri kunoona panapa ndosamuchiona handicharowi bhiya handibhemi.
I'm a full Christian. Munhu wairwa bhiya waimwa achidai. Pakazoitika zvimwe zvekuti nanhasi ndoda anza yazvo. Sendane anza. Nasati ndichirara rimwe day ndakaba key ndaenda kuziya key yeMain House. Paisati key yeMain House. Saka ndaida kurara pamubhedha vari bho. Bhozi kwangu boys kana yatorara chipasi. Saka sipo ndakwaso kumbovhura ndoda kutorara chi mubhedha. Rimwe day ndakarota ndisina kurara hope. Ndinosi kuti tete wangu vari pawindow. Ndasoro ndisaona zvakati mavhembaya zvozvo. Ndosanga ndodo rumwa ndinosi kuti pane mazino akareba so ndichini. Asi ndakabatwa dai kuti sekuti ndakabatwa nokurara usiku wacho mudhenimo. Ndobva ndabudamo. Ndobva ndaenda kuBoys Sky kwandaitoenda. Ndakutofara kurara kuBoys Sky hope dzaipota dzichiita nani. Ndakazopesa ndakuexpensa zvinhu zviri strange zvekuti even nowadays izvo zvanditozivi zvaifamba sei. Ndiri kuBoys Sky pakazosvika nguva yekuti ndainzwa sekuti pamusoro peroof apo vanhu vari kuflya. Saka next pedo wanga iripa munhu wanga neflat wanga nemba yanga yakanaka madouble store ndinoona. Saka ndaziva sekuti vanhu vanoflya vosvika vomira kuseri kwako. Ndiri kuzvizwa ndakaita sekuti sekakurara ndinoona. Vasvika vati sekuti vanhu vanenge vachiita meeting dzavanenge vachiita. Rimwe day ndakazwa pechirira magrinder. Unoona grinder but sound yaro yaindiirritata zviya zvekutoti hamene zviri kuitika pandiri. Ndakagara ndakutanga kutoita mafeelings ekuti chii chiri kumboitika. Ndaiti usiku hwakutosvika ndakutosvika kuti chiri kumboitika mulife mangu chii. Saka madays acho ndainomufanwa panext pangu pamusoro wanga akatobata ushamwari hwangu hwakatanga ushamwari hwakaita kuhufoseredza kuti wangoramba akauya kwandiri wakutondimisa doro mangwana ndandisingatoitiwo everyday. Andova fana wangu nditora everyday chiti hande kubhiya everyday hande kubhiya tichirowa. Saka ndaenda ngoti every time ndotoenda nomufanwa kudoro ndaenda kutofila kuti zvitori bhome maybe ndakadhakwa usiku ndombofila kuti zvinhu zvacho handizvibatikiri. Zvakaitika zvinhu izvozvo usiku zvichiitika ndichizwa zvinhu ndiri kuzwa usiku ndichizwa zvinhu ndozwa usiku ndichitozwa vanhu straight. Saka patotanga pane makatsi anga atoripo katsi normally maketsi aitofamba. But madays acho ndaiti ndikatarisa ketsi kana masikati dai yakanditarisa ndaifila fear yekuti sekuti ndichada kuatakwa nemazikitsi aya. Anobata. Zvinhu zvakaramba zvichiitika kwandiri. Zvaramba zvichiitika kwandiri ndisingarari mugomangu. Ndichopedzisira rimwe day ndandakarara. Ndichozwa sekuti ndine makonzo aito asina aito mazwa makonzo. Aiti sekuti anoya mudhuze nechini nemusoro wangu. Ndobva ndaida kunozama kunamata but still zvaidini zvaramba. Andimuripona. Then pochozoita rimwe day nzee yangu yakatopesa ita sekuti mune munhu uri kufema kudai so. Ndakutorara usiku yakati kuti sekuti mune chinhu chiri kufemera munzeve mangu zveindiirritata. Andimuripona. Saka baunini dzangu dzaya dzinonamata Jekenisheni dzinesi dzandambotaura dzaya ndikati ngandimboende kwabauni ndowataura nyaya yangu iyi ndiri kuexpensa kunoko. Ndakaenda kwabaunini nditoexpensa kwatiti ndiri kuexpensa zvinhu zvakadai so. Hapana. Vakati ungakwanisa kumboya kuchechi kwedu Saturday. Pamwewo zvingati zvakagadzirisika. Ndaenda kuchechi kuya. Sure ndakapiwa mumwe muprofita ndakataura naye ndichomuexplainera ndeirara nzee yangu inodai so. Ndinozwa zvinhu zvakadai so. Iye chaangondiudza muprofita wakati ndiri kuona ndiri kuona munhu wechikadzi usingade uri kushereketa pachipa udo kushereketa palife yako. Ndo zvakangonditaurira. Haatotaura kuti anika kuti anondiona munhu wechikadzi. Ndikati mandidoda kuti zvipere zvinoita sei. Sezvo wakandiudza zvinhu zvakanditsanangura zvinhu zvakawanda. Wakati padotengwa huku yakadai mukaka zvinhu wakatitsanangura zvinhu zvasvika 1000 metcash. Ini handitorina kana munhu usina kana sendi madays acho. Ndikati ini handina kana mari ndiri munhu usina kana mari handina kana munhu unokwanisa kundibatsira kana nemari. Hapana ere maitire munhu angangoita kuti ndingorara wangu zviri peaceful. Akanditi wakangondinamatira eifurudza munzeve mangu mama. Akandipa imwe mvura yakandipa. Akati osvika mugeza soso nemvura iyi then ndokwasorara bho. Ndiri kunyepa. Day racho zvakaita sekuti zvaita wese. Zvakaita sekuti zvakuita wese. Ndakatanga kutoexperiensa zvinhu zvitori wese. Mazikadzi akutoya achichema pamusoro marata paya machemero ako aita akundiirritata zviya zvinhu hamene ndaitofila musoro mangu. Saka yanga iri Saturday. Saka ini ndakajaira kuenda machechi kutokura kwedu ndajaira kuenda chechi dzemapentecostal. Saka ndakati ndinganditsvage chechi ine word
ndotodaitofila mubrain mangu newedhi inotinoparadzwa hayi dai isiri zvekuzenda dai zvino zvakato mubrain mangu. Sande ndakati ndichimuka bcause masikati azvichaitika zvaindiitira manheru. Pfungwa dzangu dzicho pakatoti uya pfungwa dzangu zuva racho roro Saturday pakauya pfungwa dzangu kuti ina ndichade kumwa doro, ina ndichade kubhema, ini ndakude kunamata, ndakude kunamata zvemumweya nemuzvokwadi ndozvakamubrain dzangu. Shamwari changu chacho ndakati ndichade kutamba nacho chaiti chakutouya ndototanga chochitsamwira. Vanhu ndopandakamuka Sunday ndeitsvaga chechi ndopinda mutauni kude kuti chechi bcause kunotaurwa Portuguese nemanika yacho. Manika yakaita shona yangu neshona yangu Mutare yaya. Saka asi most vanokurirawo Chiportuguese vanhu vekuMozambique. Saka ndaida chechi kuti ndinotaurwa hayo kana chimanika ndozwawo zvinonga zvichiparidzirwemo. Ndakatsvaga chechi ndikaishayiwa. Ndikazoona imwe ndakaona mumukadzi wabuda muchechi ndikati ngandipindemo. Saka mukadzi wayo ndakati nditomubvunza kuda padhuze ndikati sorry mother ndambira kubvunza kuti chechi munoparidzwa nechimanika ichichi. Samapindiro akandiita mukadzi wayo anondiitira bho. Anonditaridza semunhu wabva muchechi. Zvakatondiitira kuti chechi munhu wabva muchechi unondipindura akadai nditosiyana pachechi papa. Ndichobva ndatoti ndaenda kutsvaga imwe. Ndobva ndakaona musekuriti wanga akagara pabhengi. Ndikati ndotsvaga nechechi mani inodi inoparidzana nechimanika chichi. Akati ungatopinda pane iyi yakatowanda vanhu vanobva Zimbabwe iri apa. Inoparidzwa neEnglish nei nechimanika. Pastor wacho wanga ari Nigerian that guy. Asi anga itori chechi normal Pentecostal aisaitwa zvemaprophetic zvazvo kana zvedeliverance zvazvo. Ndoti muri born ndopinda muchechi maya. Ndakati ndichipinda muchechi maya shoko raipera rasvika riri dhere Passover zvaya zvekumwa wine blood of Jesus chidya the body of Christ. Ndasvika program irimo. Mchinda ndakati ndichisvika chiparidza waita chiparidza ngeEnglish vaitawo mufesi waitranslata neshona. Ndinoziva vakaparidza vachiita sekuti vari kuparidza situation yandiri kusangana nayo. Ndakafila relieved. Ndoza kufila relieved. Relieved ndakafila ngekuita sekuti mani izvizvi zvinomaita zviri kuitika. Aparidza takazoti pakaiswa Passover vekonti kumwa the blood of Jesus what ndakaendawo muline. Saka ndakati ndakubata chiglasi chacho chewine chacho chakandiremera kusema muromo kudai. Amene zvakazoitika zvaya zvekuita sekuti unonga watobuda wakutobuda dhimoni andiripoona. Saka ivo sevanhu vasikaiti zvemadeliverance vakatondibata vobva vandigadzika pasi. Votondibvunza vamwe vakandibvunza kuti chii chiri kuitika pauri. Anditoti handitoziviwo but ndadoti mwapa handizivi zvatoitika kuti agara pasi. Ndobva ndagara voparidza shoko ravo. After service service yadopera vachobva vati vanhu vanyowani vanoda kuziva kuti tinonamata sei kana chechi munokwanisa kusara muno tomudza kuti chechi yedu inopinda nguva inoita sei. Ndotosarawo vototitaurira chechi indoti ndakati advantage pastor ndokumutaura zvekudini ndari kunamatiro. Ndobva ndakatoti pastor ndambira kutaura nemi. Akati no problem. Ndototaura naye ndikati ndine problem. Pandogara ndiri kuexperience zvakadai so ndakurara usiku ndinonzwa zvakadai zviri kundiataka ndichidai so. Akati wakatendeuka here? Ndikati inini ndainopura ndaenda kuchechi. Kuchechi ndaipura ndaitoenda even ndichidhakwa ndaingoenda kuchechi but zvekungoendawo nechidini. Kuchechi ndaitoendawo but handisi munhu wangu unoita zvinhu zviri straight zveshe but ndinopura ndichienda. Akati hakusi kunonzi kutendeuka. Ndozvakandiudza pastor. Akati zvinonzi kutendeuka kuti kusiya zvakaipa woti isa Jesu pauri. Wasiya zvakaipa ukaisa Jesu pauri that means yochi wakutanga kuita mabasa akanaka. Ukanyambozoita chakaipa unoita mistake. Kana uchinamata unonamata uchideclare zvinhu zvauri kuona zvauri kutaura kumba kwako. Unonamata uchiti ngezita raJesu zvinhu zvandidi kuti zviitike pandiri. Usanamata munamato kukrema. Unofanira kuti ufast. Wesangana zvakadai bhozi isu tinofasta maThursday chichi weida unokwanisa kuya Thursday wakafasta dai. Andobona ungadai ere kutendeuka handisi kuda kuti utendeuke kuti unamata chechi nei. Ndozvakandiudza pastor. Ndoti utendeuke kuti Jesu ave pauri. Zvauri kusangana nazvo zvauri kutaura zvisangane naJesu kwete iwewe. Ngomaunga ini kutendeuka kwandakaita ndaitomboenda kuchechi. Ndiri munhu atomboenda kuchechi zvekutoti ndaitoenda machechi nditombotendeuka machechi zvendisatotombotaura hangu mashoko ndaitoenda kuchechi. Ndaipura njira ndichitomwa kudaro. But ndo first ndakatendeuka zvaibva pamwoyo pangu kubudikidza nesituation ndaisangana nayo. First wakanditeedzera zvandiri kutaura mashure kwangu. Uchoti toti ngesara Jesu ini ndava mwana waMwari. Ndichiteedzera zvaidi. Ndakapesa ndakutaura ndichichema. Ndichimuteedzera ndichichema. Ndakatozwa spirit yangu ndakuchema. Ndanyatsozo ndatendeuka.
ndakati chibuda muchechi imomo mukoma wangu ndo muchechi mandakabuda ndichitoti even though if I die ndaifira sekuti ndikafa I'm going to heaven. Ndakafira ndasmart zvekuti ndikafa ndakwenda kudenga kana zvenditwa kumba kwezvendiurayika ndakafira kuti bo mfana weshe mora anchada kutombotamba naye anchada kudii anchada kubhema anchada kudii ndizvo ndakabva ndiri ndakabvira ndiri relieved ndisina fear yaya kuti wa usiku because wakuita usiku ndaita fear ndopo ndakati ndichienda kumbaka totina mfana waya wainitora most of the time ndichienda kudoro wakamira muroad pastreet yapamba peri padhende apo wakamira mustreet nomwe mfana andiripaona saka ndimigino zvekungeginosa mnatata mwana zvekungonyarara zvisaite ndakati ndondekawamhoresa zviri sei bobo akatiri kubva kupi tiri kubva kuchechi ati ho saka ndichiri kutaura nawo padhende kutopanda apo ndichiona mufesi kwanga kutanga kutosviba ndichiona mufesi wanga ari kubva kumain house kuenda kuboys kaya kwangu saka ndakabva ndagara kuti pane munhu wanga arodini uri kunditsvaga regani dini ndimutaura ndiritori panapo topitati mafesi aya regani mbona munhu uri padhende apo totosiya mafesi aenda atomhanya pamba kuti di ndone munhu uya kusvika hapana munhu ndichaona kudai zero pane nzira iyo ikwanisa kubuda neuku but chekuti munhu wenda fandomuona kudai kuri toka neshaya akubuda naifanira kuti uyu urapo totomuti sha ndiri panapo ndakadai nekuona munhu ndichotangorwa nefear hana yangu ichangu kudini kurova ndichotarisa kwakune mafesi angu andabva paya hapana hapasina navo vabva futi hana yangu yakutorova saka kune kumwe kwandaitambira kuchigave chimwe changa chiriko so kwandaitotambira mosi mwakuna mafana mwe aigaisa pachigave ndatombere naapfana naye yangu ndimbotamba ipapo bcause ndanga kutotya padheni ndichobuda ndichoendapo taingojamba takarwisa kudai kasweji toenda pachigaba apa ndotombovataurirawo zvendiri chiri kuitika kuti notambika chichi havasana zozvizivisawo ndodzoka ndakudzoka kumba usiku pochiteka mwana kakakumashure kwangu kachimhanya kuti zvazvongoti mwana uri kungoitawo sound but sound yake kwandiri ipapo kabhozi pastori yangu yandodotaura kune vamwe vanhu vanoti wakatomboita wanga wakupenga but to me handisingatopengi kwandiri asi pane sound yekamwana aka kudai kuri kupenga ndodai ndakapenga bhozi ndakazomind dzangu dzese dzava kutoshifta zvimavhengera ndakaita ngesound yaitika mwana kaika kutobva kwaya mberi kwangu kuchoti hey titiyu kuti titiyu kokuti pachipiriso chiti kuti brother mukoma ndopa kuti titiyu sa zvakatiita zvese inini musoro wangu zvakandi irritata ndakatonga mangu ndakaona ngesitara jesu futsake satani kapona iko tomhanya kuenda komira kusero totosvika ne mind dzangu dzodini mind dzangu dzotanga kutodzika kutodzaka dzotibva kutodzikira pasi ndopo ndakatanga kutodini kufamba ndotoenda saka kudheni ndakabva ndachikourara kudheni kuti anende kwabaunini ndende kwabaunini ndodini ndorareko ndotokana kutogara kwabaunini ndozotsvaga mari kuti ndende hangu kumba ndozvakatoya mubrain mwangu apa ndatombobva ndoti handichatyi pandakasvika kwabaunini payapayaka ndopo ndakasvika kwabaunini payapaya ndotovataura stori yangu zviri kudai ndambirombogara kunozotsvaga mari ndoenda aiti ndibauni ndo yanga last option yangu vakati isusu zvinonetsaka wakauya uchisvikira kwaatete dai wakasvikira kunoku zvanga zviri easy isusu kuti uzokutora tigare nobva vangu atete iproblem saka kuti nditi ungagara it's a problem ndopakati mani dzangu fokof saka zvitoripo ndigare ikoko kwaatete ini whatever zvaitika zvichouya futi ndati confidence yekuti ngandigare zvaitika ndizvozvo ndichiende kuchechi ndaita ndakataurwa kuti uchinamata nodeclare zvosingadi musochina uya kuchechi uri fasting ndoti ndakaudzana pastor zvikanzi uchinamata declare zvauri kuona akanditi kana wakarara usiku zviya zvekuti nonguva unopepuka yavo usiku haungopepuki munhu wogara ukatopepuka wotorara wotonamata futi ndochinozi kunamata mwari uchadini uchakurwira saka ndakarara nomufana wangu mwana wabaoni nangu wairizama songs acharamba aya ndakarara ndopo ndatangoziva kuti magospel songs aya babaka anotaura spiritual aya anotaura spiritual magospel songs aya mazuro andaita masongs acharamba ka zvaitaura mwandiri ka handikwanisa kuzviexplaina spiritual aitaura zvakawanda ndakatozwa ichihila zvakawanda mwandiri kusiyana nebefore ndaiti materera masongs achiramba kuti mazuro ndaimaita anga different ndi munhu waifarira zvana hip hop zvaizvo zvana dancehall zvaizvo madhezi acho acho ndichiri kumwa dai akatangohata those things ndakutangotohata those kind of music zvakatongoitika automatically ndati mangwana ndatomuka kwabaoni ndatoenda kwatete ndikatoti fok off ndinda kutourara kunoko mapaziso ndakaenda kwatete ndakagara ndakuti ndakataurwa napastor wangu akanditi unonamata uchideclare zvinhu izvo zvichiitika uchinamata uchideclare thursday uchiya kumaservice uri pafasting
Zvishona ndakaita saizvozvo. Ndakaita saizvozvo ndichinamata. Zvinhu zvakaita wese kumalumye pa. Ndaenda kuzwa vanhu mazingi. Ndakutozwa kuti sekuti vanhu vanonga vachiita zvavanonga vachiita zveusiku panext. Ndopakati ndiitira chiro chindoti minana kwandiri. Zvekunamata ndaisingatombonyatsozvizwisisa hangu, ndaingoenda zviri zvakadzama sepito ndaisingazvizwisisi. Pandaenda chesvika ndichida ndichinamata ndichideclare rimwe day ndakati ndichinamata. Zvatanga zvinhu zvacho usiku ndichosimuka ndakamira ndichinamata ngesara Jesu. Ndobva ndakaona muromo wangu wakangoshama wega. Kuti anonzi matongues aenda ndatanga kubelieve zviriko. Because wakashama wega ndainamata ndisaito zvizoito ndaingoti ndiri one. Ndichingotaura ndaisingazivi. I'm sure nemaminutes andakatora kunamata akasiyana nemaminutes andaitotora ipapo. Ndakatora time ndeitonamata in tongues. Ndobva ndakazoona muromo wangu wega kuti ndangodzikira kudini ndeinyarara. Zvichotopera. Ndotonetsekawo neni wacho kuti what was happening? Chii chiri kuitika? Ndotodini ndomira. Ndakaramba ndichinamata ndichina maservice andaitaura. Of which zvinhu zvacho zvakundiitira wese. Ndopakatika rimwe day ndaisina kurara. Ndakadai mari. Usiku wacho madhezi zvinhu ndaisingachatorari. Ndairara masikati. Because usiku ndatoita pfungwe zvinhu zvendataka. Ndakadai so. Ndakati man hedo dai so. Pakamba kutanga voice kuita sekuti ndini ndiri kutaura ndega. Unopazisa inside me. Hatimuri zvakafanira kuti uchifunga zvaizva kuti dai kana ndodai kana ndodai unonga uchizoti uri kutaura asi uri inside wakanyarara. Ndaita sekuti munhu uri kutaura neni. Pachandaiziva kuti such uri kutaura neni zvinonga zvine power zvinazvo, then zvoita futi zvimwe zvindiri kutoziva hazvisi zvinhu zvindoziva inini normally. Zvakafanira kuti 1 + 1 ndi 2. Ini handimuzivi ndi 2 but ipapo ndaitoziva kuti ndi 2. Undoona? Saka ndobva ndatangozwa kuti usatya. Zvese zviri kuitika izvi usatya. Zviri kuitika izvi nditete wako ari kuzvikonzeresa. Ndo ndakaudzwa inini spiritually. Zviri kuitika izvi nditete wako ari kudini vakazvikonzeresa, vari kukonzeresa. Asi tete vako ava havana zvachikuda kuita kana kukuuraya kana kuti sei. Tete vako vanoziva muchinetsekawo. Vangada kuitawo uite rich. Uri kuona mukomana wauya achienda kumwisa doro achimwa doro every day. Munhu unoda kujoinisa zvechini? Satanism. Saka tete vako asada kujoinisa direct kukuudza. Vakatuma mukomana uyu. Vari kuti mukomana uyu akujoinise usingazivi, unozosangana spiritually. Ndikaudzwa zvese kuti zvese unozwa kuti tsaona ari kubhururuka vachienda panext up. Zvikanzi ndiye mukuru wacho vanoenda nezvesatanism panext up vanonga vachienda kumameetings avo. Saka vaide kuti vasangane newe kumameetings kwaya uchiita sekuti wajoiniswa ngeshamwari yako. Watongosangana nawo wajoiniswa neshamwari yako vasirivo. Ndozvade tete wako kuti ungoitawo life iri bore. But iwewe zvinhu zvakadaro hazvisi kuzoitika kwauri. Ndobona iwewe uri mwana wangu. Hakuna zvakadaro zvichazodi zvichaitika. Ndakaudzwa zvinhu zvakawanda even zvinhu zvelife yangu ndiri mudiki. Handizivi kana kuti nyepasana nombozwa wangu mhomu dzangu vechizvitaura. Nemwe story yandakazwa. But ini ndichiri mudiki ndozvifunga. Muna mhomu dzavo taendeko namhomu dzangu. Pana mwe next door taigara nayo nyaya dzinopfana. Zvikanzi ngenyaya yesituation pazvakambonetsa situation mulife mwenyu. Andova kuna 92 pamba penyu ngenyaya yenzara yakambonetsa. Mama wako ado tombokutengesa pana vamwe mai vanga vasina mwana mukomana vaida mwana mukomana. Andobona maistole chichi ndichotozwa kuti maistole chichi and maistole wavo zvandoziyana navanasikana. Andobona vaida kutengesa ukatombosiyiwa hapo wasokasose kuti wasaura chitamba. But maistole aya vakazoti mutoreni nenyaya yekuti musikazi wake akazoita. Ivo matambiro avo aita akaona kuti musikazi wadini. Ndobva vakazodini pavakazokudzosera. Wotodini wakazotaura kuti anga adzoke chinchini. Asi musikazi wakatoita ndimwari wanga asingati zvidini zviitike izvozvo. Ndiri kuzvidzwa wangu spirit. Ndakatozwa zvinhu zvakawanda. Nemusikazi wangu zvikazi yo unozviita sekuti zvakadai. Unozviita zvinhu zvekuita sekuti zvemajamaika zvoita sekuti zvimweni zvinoita fani kuti tafani kutokutsengeri icomedy kuti pamwe ndobva ndakadzorwa munhu unozonopenga. Pamwe unokwanisa kuzonopenga bho zvimweni zvacho unokwanisa kutoseka. Andobona. Ndakatozi unoda kuita sekuti mwenyepo kutaura Jamaica kutaura phatwa. Unoigona here ndozi phatwa inotaurwa so. Ndotozwa ndeibuda sekuti ndini inside me ndotaurwa phatwa chacha ndisingakwanisi kutaura Jamaica. Ndotozwa nditaurwa ndizvo zvinonga bidotedzerera kaizvi. Amwa. Ndotozwa ndikumbiro zvakawanda zvikanzi usatya. Tete wako hapana zvachadini zvavachaita because izvozvi tete wako vakutozviziva kuti chinyi Mwari vari kuchengeta.
Saka tete wako izvozvi manje vakutoda kutodini, vakuda kutokuvhiringa kuti chinyi vamwe vanhu vasazoziya chi, because vakutoziva kuti wavakuzviziya. Saka ramba wakadini, ramba wakashinga. Kubva ipapo voice yaipoti ikambonyarara youya, ndopo ndakatozi mangwana wacho makuseni ndichimuka. Before mangwana wacho makuseni ndichimuka, ndakati the following day teirara, ndinongoti sometimes totozwa spirit yarutaura nini. Ndakati ndakarara, saka ndine phone chimbudzi chandashanda nacho chandaishandisa. Chimbudzi chinechi kwatiri kunoko ndokwa kune blazi yangu patiri kuZimbabwe side apa panonzi paZona. Saka inobata network dzekunoko dzinobata kuZimbabwe, network yekuZimbabwe inobata tiri panapo Mozambique panapo. Network yekuMozambique kunoko inotobata kuZimbabwe. Zvoti vanhu vatori kuZimbabwe vanonyanya kutoshandisa network yekuMozambique kunoko because iri cheaper pa data, internet, everything iri cheaper. Saka vanotoshandisa iyo. Saka ndaitoti ndichifona most ndaifonera mukoma wangu uya kwaZona. Ndaifonera shamwari yawo yanga ishandisa network yekunoko, mukoma wangu but wangasina network yekunoko. Saka mukoma wangu yeye wanga atori neproof, wakatombogara naye mufoni mwangu. Vanondobona. Bozi ndakati rimwe day ndakarara. Ndakambongona a thing like a shadow mberi kwangu. Ndichifila sekuti ndakutobuda mweya. Zvaiva zvekutofa kushokeka so. But munhu waita sekuti ndirikuzwa voice raari kutaura. Echiti ukaramba uchiita zvauri kuita kutirwisa. Nhasi ndo dhera kuri kufa. Nhasi dhera kuri kusarudza kuti unoda Mwari here, ukaenda uchida unoda zvoramba anonzi Mwari here, unoda kuramba uchiita zvauri kuita kutirwisa here, asi wakutofa kana kuti unoda isusu kuita zvatinoda isusu, then haufi. Izvo rakuri kusarudza. Saka pandikuzozwa that voice ka ndikutozwa mweya wangu utotese kuti ndikuzarirwa ndodini kutofa. Ndipo ndakabata phone yangu very fast. Proof iyo yanga itoripo. Ndakabata phone yangu very fast. Ndotodial number ishi. But pfungwa dzangu dzakati ini ndikafa ndoenda kudenga, nditorarama upenyu usingaperi, ndikatedzerwa zviri ndizvataka izvi, ini ndichazofa ndoenda kugehena. Ndozvakatombononza kuti ndoda Mwari ndokuenda kudenga. Saka ndakati kanditore phone yangu sandamupindura kuti chinyi, ini ndoda kudini, ndokuti mundiuraye. Ndapindura ndakati nditore phone ndifonera nani, blazi wangu, because ndakatozwa paspirit papa ateta wako ndarikonza zvakadai. Ndichoti ndotofonera blazi wangu kuti ndikafa muzondauraiwa ndani, ndatete. Ndanofona because ndandisina airtime, ndane ma-SMS, ndakanyora message. Ndotonyora, nditozwa kuti mweya wangu uribuda picha mberi kuti ndisingakuzarwa, ndototanga kufembera padero dai. Nditonyora, ndichitonyora message ikaenda. Message yanga tiri kuti kati mukazoti ndafa Mozambique ndaurawa ndani, nditete. Mbona. Pandakatopedza kudaro ndopedza kunyora ka. Nditodecide wachangu ane kudecide zvekutoti chinyi. Ndakazotora muromo ndoda kuti mundiuraye. Ndakatoti ndoda kuti ngechemwoyo kati ndoda kutoenda chinyi kudenga. Ndakambongotosimuka zvandisina kuzwisisa ndichinamata. Ndakatona ndata in tongues. Ndatomira. Ndakutongonamata. Handitozvizvi ndakazotosimuka sei, handina kufa. Kuzarwa kwaya kuno kuzotomboendera mberi ndakabva ndadini. Ndati abo. Ndopo ndakati mangwana wacho ndichimuka. Voice yauramba iri side me. Haisi voice unonga uchizwa munzeve. Unase kuti ndiwo uri kutaura mumwe wako wega. Ndopo ndatanga kuzoti tete wako nhasi wari kusvika. Wachasvika wakabata huku mbiri. Wachakuti cheka huku yakadai sosososo tiite muriwo. Usatya hapana zvinoitika, asi huku iyoyo yabva kuitwa zvayashandwa. But iwechi chingoicheka hapana zvinodi zvoitika. Vanosvika nhasi manheru. Zvindiri kuzwa zvaindiconfusawo nini. Kuti ndiMwari chichi. Zvoti even now, ngoma wangu even now, ndinotoda kutozwisisa kuti chakamboitika chi. Ini ndozoti ndiMwari because ma-events amwe anonditaridza kuti akazotochinja life yangu. Saka setewa yakabva atoto manheru osvika nehuku iyayi. Zvinaenda zvozvo. Moto nditi time auraya huku iyayi yakadai totouraya but hapo hapana zvakaitika. Ndinobona. Kubva ipapo ndakutozwa kuti tete wako wadai vakuda kuuya chichi. Ndopo ndakati rimwe dhende chifamba. Ndichoona mumwe mufesi waibva mberi kwangu echimhanya. Chikazi mufesi uyu taura naye, mufesi uyu wakapererwa nebasa. Asi tori pastressed yekuti inini ndoita sei waituka nebasa rako ayaka mabhiriji chichi. Muudze kuti chinyi. Iwe wanzi naMwari basa rako chi? Basa rako arifika kapera. Ndinobona. Uchaona rimwe basa rako uchaona rimwe basa rakapera but usatya basa uchaona rimwe. Saka ndaimboti samuti ndikazvinzwa ndaifila sekuti ndisazviita. Asi munhu wosvika ndaizozwa pressure yotamboti chi. Ndinomhoresa muchinda murise mukomo. Abo zviri sei. Inini ndiri munhu nenda kuchechi asi pana zvindodi zvindozwa. So problem yaitika kuchechi kwangu kwekwe.
akusaitwa zvinhu zvemaprophetic chichi yanga ingori chechi yanga iri normal andiripo ndichobva ndoti chi ndiri kuzwa kuti zvakati ndiri kuzwa kuti kwanzi basa rino wakapirwa nebasa chichi amufese kuti ndakapirwa mubasa taaka construction nemachina emabridge chichichi ndangodzingwa zina basa ndikati aiwa ndikati aiwa usache mwari watochada kupa rimwe basa mufese kuti mwaita basa mukoma wangu muranani zvekuti wafara nditaura urutozvo ndezvechokwadi nderimwe ndichopfuura pambona kadzi anga agara pasi veitise kuti varutsanangura hope dzavo zairore mai ndakarota ndichorota zvakadai nditodai ndeite totaura daro ndinozwa hope dzaidza kuti zvairota zvakarota mukadzi zvinotaura zvakati dzokavataurira unomutaurira hope idzodzo ndichinomboramira ndidzoka mutaurira hope idzodzo ndichodzoka ndichotoenda kune mukadzi wayo ndichomumhurisa ndichotsanangura futi chi hope dzaidza zvotoramba zvichiitika maevents akadaro rimwe day saka atotangwa anga ane maloji anga anawo samwe pavairendesa dzimba dzamwe dzavarendesa saka mvura yanga isingabudi patepi kumaroja vaiva kochera pamba pamenhouse nderimwe ndakagara kwauyo mukadzi uri kuuya kochera mvura pachigubhu chikanzi uri kuona mukadzi uyu mukadzi uyu une varume vaviri saka chiizvo kwakatorwa nemurume wake maroja pako wakauya pasista wake kutogara navo zokane warwa nemurume wake uchotisa pamba mutaura kuti nyaya iri kumukonzesa nyaya kuti navanhu hai rinofanira adini anamati ndiripoana saka ini ndaine problem yekuti ndeizwa chinhu izvo ndaine doubt yekuti chendiri kumbonzwa chii ndiko kuzvitaura kune munhu pamwe zvinhu zvisika zvekunyepa andiripoana bhozi ndakandoita sekuti mwana wati zinongezopenga bhozi ndaiti ndikasvika pane machinda kana pane vanhu so ndaenda kutangoparidza chi shoko andiripoana ndikatotaura ndasvika pane kutoparidza shoko kana kutozwa munhu utaura zvekuti mwari akuna zvaindirwadza pamwe ndabuda misodzi. I remember day rimwe ndakatora key ndichopinda mumain house because tete vagara pasi padheni ndichienda kuesa ndakaenda kotitotenga filimu rajesu rere ndichienda korona filimu rajesu rere ndiri mumba mwavo machemero andaiita so zvaraindiita so filimu rere zvakasiyana nezvinhu ndakazodhani ndichitorona zvakasiyana nezvaraindiita normally maonero ndaitotona zvaraindiri zvandaifila unondobona saka ndaendati ndozvimbandaziva uri kupenga because ndaitonga ndakutanga kuparidza ndaenda kutoparidza andorobona pese pese ndakutaura zvinhu zveshoko ende mazina ndaitoita bhaibheri ka ndisangofunda ndaitoziva bhaibheri pamweni ndaikwanisa kutodhibhuta nemunhu bhaibheri ndemuexplain zvekuti unobasa kutozwisa kuti chi zvinhu kuti handichabhemi ipapa ndichamwa handitomborona zvehavi zva because ndakatombobvira kudhara ndainga ndakumwa hangu but ndisikachatodiwo kumwa ndakubhema ndisingachadi kubhema andorobona but ipapo ndaizongoamba kuna ndadzokorera ngenyaya kuti havi yaingouya kwandiri but ipapo pakaitika izvozvo ndaisita kana havi kana chii ndaihate kutoona munhu akabata doro kudai ahate ndakaona munhu akabata echibhema ndaenda kutoona kurasika kwevanhu ndopa ndakatanga kutofamba ndachiti ndikadaro ndoparidza musikana wauya waichera mvura patete vangu aya ndamboda kudhauta ndichobva ndati ngandimubvunza ndichiita chokuti muna varume wangani akatone 2 that means zosiri chi zvandiri kuzwa ndizvo ndichitomuti mhoro sacho bva ndati ndezvandiri kuzwa panapa handizivi muna varume 2 kaimi akati imwe ndina varume 2 mune murume umweni ndikatoti okay ndinoda kumutaurira angu chi hazvichaiti ndakazwa sekuti pakati ndina varume 2 ndine murume 1 ndichitoona zvandiri kuzwa izvika hazvisiri izvo ndichita sezvambonyana ndobva ukaramba uchiti zvitinoda kutaura usataura ucharasika taura zvetiri kutaura tine varume 2 ndotakapuresha kuti ndimutaurire ndobva ndakataura mukadzi wayo ndikati ini ndiri kuzwa kuti chinji ndiri kuzwa panapa ndiri kuzwa kuti muna varume 2 wakatanga achindidaira asina concentrate neni ita seka kutondishora kuti ndingati nditopenga ndikati ndiri kuzwa sekuti muna varume 2 ndobva ndakatozwa meseji yaita kuti mutaura kuti tine varume 2 murume waide kumuroora ari kumba kwake kwati kukati ndiani ndikati imwe murume waide kumuroora gore rakati murumba kwakati kukati ndiani mukadzi ndopakatangopa attention kwandiri akati ndine mukomana wandakadai ungati wakatomboenda kobvisa mari here but wakazosiyana naye andiripona asi murume naye 1 andiripona zvikanzi ndozwa pamweya parototi ndosaka tiri kuti chi una varume 2 because murume uyauya wakanga akabvisa mari kwaari uchiri kumuda ende uchiri kumurwira saka ndiyo uri kuvhiringa relationship chi yaanayo saka paarapa pamweya una varume 2 ndosaka ndati una varume 2 ndikati taura chiro unofanira kutaura zvinandati taura ndobva ndata muexplaina kuti ndirikuzwa kuti murume wachiri kumuda kudadaidai hamuna kunetsana murume wenyere chichichi ochitotaura kuti ndakatouya kwasisa angu ndakaroora nemurume wangu chichichi ndikati munogara makanetsana ndakutotaura automatica ndaitozwa nditaura naye munogara makanetsanaka
akati ehe tinogara takadi takanetsana. Ndikati ndo zvandiri kuzwa panapa kuti mimishi wanetsana murume wenyu. Saka nyaya iripo muna varume vairipo zuva yekutanga uchiri kumira sei, uchiri pamwe uchiri presenta sekuti murume wenyu. Unaona? Mukadzi atanga kutobudisa misodzi. Indotanga kutofira kuti saka zvindiri kutaura izvi ndezvechokwadi. Unopaona? Saka kubva ipapo manje kucommunity kwandaizoka akusi kwemunzeve. Amshona mbo explain mashiro kuti communicate kuti ndofila sekuti ndiri kutaura ndiri wani. Zvino zviri within me. Mwavanzwisa. Yeah, ndinototi spirit because zvinhu ndaizwa pandiri zvanga zvisiri nini. Kutozwa kuti zvandiri kuziva ndisi nini izvi. But zvanga zviri within nini. Ndipo ndakasangana futi nomwe musikana ndichifamba. Ndikabva ndazitaura nemusikana uyu. Musikana uyu une mwana. But mwana wanaye haasi kumuchengeta. Ndikuona. Haasi kuchengeta mwana wake. Sindakamborosa musikana ndotobva ndamutaurira nomuintroduce acha ndiri munhu namata zvakamira so. Asi ndiri kunzwa zvakadai. Ndomutomudza kuti unzwa kuti iwe kuchengeta mwana wako so. Saka iye matorero akazviita kuti handisi kuchengeta mwana wako. Wakatora sekuti maybe kuchengeta kwokuti chikugara naye. Anopaona. Zvikanzi ini mwana wangu ndinodi ndogara naye. Ndikazwa futi pamwe zvikanzi mubvunze kuti unogara naye uri kumutengera here kana hembe wamutengera kana chikafu kana kuti mai wake ndo ari kumuitira zvese. Anditomuta kuti mai wako ndo ari kudai mwana wako wamudai so. Mutambira kumabhawa idai. Ndakutomuudza nhoroondo yake yese. Wakutanga kutozwa nhoroondo yayo yechokwadi. Because ndanga ndine nguva yekuti spirit iyoyo ndaitaura because ndaine pressure ndonzwa kuti taura. But at the same time ndine doubt yekuti zvandiri kunzwa chii. Especially ndikataura nemunhu kuti handioita sekuti handizvizivi zvakadaro. Ndaifila doubt kutotanga kutotorwadziwa kuti zvandiri kumbonzwa chii. Saka neno ndaitoda kuti natsotoziva kuti is this spirit of God or chii. But chimwe chaitoti believe kuti this is a spirit of God ndechekuti chimwe chinhu zvakaipa ndaita ndainaona ndisingazviiti zvakafanana nedoro iro ndandiri much addicted kudoro ndandiri much addicted kuforge. But ndanga ndakatozvisiya ndisisina havi nazvo ndichitovenga kana kuona vanhu vakagara bhawa. Andiripaona. So ndozvaindito nditi kana ari satani sina vacho ndiregedzisa zvakaipa sei because I was hate evil. Kana kuzwa panotaura nezita raMwari ka zvaizi kuti munhu yanda iwe hakuna Mwari chichi zvainditacha zvekutorwadziwa nazvo. Okay, zvakaramba zvichitoitika yanga yakutoita sekuti yada everyday basis zangu. Mukurarama meme mudeni meme mumba ndorarama meme. Zvinhu zvacho zviri kuitika for the same thing zviri kuitika but zvakuitika ndisina fear. Ndane confidence, I am praying. Handisina that much fear kufanana nepekutanga papa. Andimabona. Ndakutofila ndine confidence. Because ndakutozwa kuti uchadai zvimwe zvinhu ndakutozwa kuti mangwana uchadai kuti antu wako mangwana ari kuuya zvakadai so. Ndombo ndakati rimwe day ndakati ndichinamata. Zvikanzi nhasi ndokuti unamatire zvinhu zvako zvese. Ndichitangobata hembe dzangu one by one. Zvaitokuitika spiritual ndakatotsvotera ndibata hembe one by one ndinamata. Ndichobata foni yangu ndichonamata. Hazviitika saizvozvo. Ndandine imwe cousin yangu hama dzangu ikoko kuMozambique ndandiri kuManika. Vaishanda mumusika. Musika vaitengesa Roseburg iwa forga chichi vaitotengesa zvinhu zviri sataiwirirana. Tobva zvese izvo zvaitika munhu aidiwira ndikasvikako vaita zvekubika futi. Ndikasvikako ndinenzara vaitoti mukoma muda chikafu here chinobikira chichi. Saka munhu ndaitongoenda ndichiona sometimes. Rimwe day ndatoenda kunomuona. Ndamuona ndakwanisa ndikatasana nemunhu so. Kana munhu ndikati first time yangu ndakatotarisana nemumwe munhu waipenga. Andiripaona. Ototanga kutotaura zvinhu zvekuita sekuti handisaizwisisa. Because ndakatotarisana naye ndaita sekuti pane zvandiri kuonawo. Iye waita sekuti pane zvaari kuona pandiri. Otanga kuti hapana zvakadaro. Hapana zvinhu unganditi hapana zvingandiita. Hapana. Zvinhu zvekuti handisaizwisisa kuti uri kutaura nezvei. But sezvo neniwo ndisinganyatsozwisisa zvaitika pandiri. Ndotozviignora ndobva ndaenda pana antu aya ndovamhoresa chichichi. Antu vangu kuti mukoma ndombirawo foni ndimbofonesa foni yenyu chichi pana munhu ndodofonera zvakadai dai. Ndatova foni antu vangu ava. Ndova foni antu vangu ava ndotoona zvavakuita hazvichazwisisiki. Foni antu ndiri kuti kwete antu avo ndogara navo parutika masikanda. Angatori mumwe mukadzi wataito anti panga patoreka hukamakama kanga karipo. Saka munhu aitongondifarira. Chaiye wanga ndasitorona kana problem kana yaitika pavari yanga itori munhu aindifarira. Ndatosvika vakumbira foni yangu. Pavakabata foni yangu hamene zvavakaita zviya zvekuita sekuti munhu wakutovhiringika. Kubvunza kuti mukoma bata tora henyu foni yenyu
dzanozofuna time but ndiri kuona kuti something zviri kuti ndakazotozviunderstandawo after ndakutoendawo kumachechi kuti che ndakanamatira foni yangu zvinhu zvangu zvandainamatira maybe something chi anoindingameno zvachiripa zvatapa foni yangu andimapa okay ndatogara zviri kuitika ndaitokwanisa ndikagara pane munhu chazi kutogara toti pasaidi nemwiso mukoma so ndagara nemu pasaidi dai munhu ndicharememba mumwe murume chiti zvekuti Jesu kudini Jesu uri kuri Jesu wakambomuna Jesu andobona chinza vanhu uri kupenga uri utondi munhu wekuti utori normal okay zvaramba zvichidaro in short ndingati zvaramba zvichidaro zvaizva rimwe day ndakati ndiri mumba meme ndakati ndichitonamata saka ndiri kumaraundi 3 or 3 dzemakuseni dzadze ndichinamata ndipo ndakambongozwa ipapo ka I'm sure vanhu ndipo vanga vachiti wakupenga chichipozi ndakatozwa kunzi nevesere nhasi ndichakuita seunopenga nhasi because pandakanzwa pana tete vave pana zvimwe zvemufamily ndakatozwa kuti pane nhingi yakandokashayika vakadai pana zvimwe zvinhu ndakatoudzwa zvekuti angu andikwanisa kudisclose panapa zvendaitoudzwa possibility yanga yakutondiudza kana zvinhu zvakaitika papast events emufamily anondipazvisa zvekuti zvimwe andikwanisa kuzvidza kuti ndovakadai saizvozvi zvavakugaya kudai nezvendanda kuda kuitirwa zvese because ndainzi tete wako wakutoziva kuti chi izvozvi wakuziva kuti chi ndovari kudai chichi saka uri kutovashungurudza saka zvai zvokuita sekuti tavanhu vakuita chi vakuita fight anopazvisa spiritual taita sekuti akutodini takutorwa so ndakambangunzi nhasi ndichakuita seunopenga buda zvakatoitika pandiri papo it was different spirit yaya because ndaitozwa kumuvwa ndiyo ndakatopfeka bhurugwa fasi zvazi buda udza titako kuti siyana nezvemuri kuita andika siyana nezvemuri kuita mwari uri kuti zvakashata zvamuri kuita ndio ndakaudzwa panandodini ndakapfeka bhurugwa fast zvaizva ndina chino ngati nebhutsu handinotodzipfeka ndakapfeka bhurugwa fast ndichitomhanya kubuda dzekuma3 dzemakuseni ma2 ndichitobuda inanda ndiri kuboys kind ndokandagara ndichienda kumain house apa the day racho nezuva racho tete wanga akatouya vanga torichi vakarara kumain house ndatosvika ndodini ndosvika ndoti kokoko noko andiriona tete instead yokuti waresponda kuti ndiani kwati chichi to be honest wakamba kudaro kuti andikuvhuriri andiriona inditamba kuti dora karakiwa nemukati but I remember anauusa apower ndakaita zvekupusha dai but dora kavhurika andiriona ndinoti tete siyana nezvemuri kuita siyana nezvekuita mwari asina zvemuri kuita siyana muri kuzviitira zvamuri kuita nditaura tete kuti sogoro pachiputugezi ndete sekuti help andiriona woti sogoro tete siyana nezvekuita nditobata tete ndichabata moka siyana nezvemuita and vaitonga vataridza kuti vane power munhu vetutaura ndi mbuya but vaitaridza kuti vane power raitofura zvavari kudai so andiriona nditozwa futi spirit yandiudza kuti vanhu vari tatanga kuuya panapa vanhu vari vanoshanda nani natete vako ndaitone manext door anga aripo nomwepo ndakatombozwa kuti next door rapo vari mudhati program yandambotaura kuti vanga zviita sekuti zvakaita zvinhu zvesatanism ya ndotozwa kuti vanhu vavachi ndo vachautanga kusvika kudai vachakudai ndese ndotovinzwa zveshuwa ipapo zvakazoitika situation kune vanhu vaiona normally ya because vamwe vanhu vakati vakupenga I believe kuti ipapo anenge ashore vanhu zvavaiona because ipapo pakatoitika mavhezi ekuti ndautopenga because pakakarwa pakauya vanhu vaya because vanhu vaya vakati vasvika vichidondibata ndaindane power rimwe ndaisingazwisisi ndaitorovana navo vakazonditi vandibata asi kundibata kwaita kuzondikurira simba ndaitozwa kuti izvozvizvi chiregedza vakubati ndichobata kwakuda kutoedzawa kwakutanga kuchena andiriona but kuchakasviba ndombe ndakabatwa uchondisunga netambo dzemagetsi dzedze ndakasungwa ndakadai kumashure maoko ndosungwa nditori mavanga acho aya mavanga echena muri kuona mavanga echeni kamumutaudza mavanga aya endinawa nomakumbo muri kuona ukakwasotarisa makumbo angu aya watarisa makumbo angu ngoti zvedu matakagara munomu mune tsvina mune mavhu but ese mavanga kusungwa kwandaiita ndakasungwa kukutanga ipapo mashure ndosungwa makumbo ndakatozi relaxa vakuita zvavanoda kuita zvichitobva ndanzi ndozvavanoita spiritual sometimes vachisvikira vanhu kana usiku vanosunga masungira akadai so vobaya apo ndo ndaiudzwa izvozvo
understand. Saka apa vari kuzviita asi vari futi zvaita muspirit ndikanzi kwakwa kuchena manje vaita zvizimbabwe dzinosuka saka vanhu vanga wawanda zvikanzi chaona vanda kuudza kuti ndo vari vanoshanda natete wako vachange vakubva panapa zvisho ndakatoona mumwe murume waigara nechepamberi panezo wakutobva navamwe varume vakutodini vakutobvawo pandaindiri ndakagara kudaro kanti vatofonera futi nemapurisa ndakagara kudaro ndopa ndakatanga kuchini kuzwa voice yachinditi izvozvi ndaakukusunungura vanhu vakatarisa ndaakukusunungura makumbo angu akatanga kuhuta so nemaoko kuti sanga ndiri kusheka kudai wamuna munhu nechando sheka kudai so tambo dzai dzichitoita lusi zvacho kuti lusi yacho asaisununguka kusununguka dzaita zvekudhamba unonzi kudhamba kuita lusi kudai so ya ndotobvisa tambo dzaidze tobuda anoti tobvisa ndotobvesa handina kuita violent ipapo ndakatoenda na tete ndosvika nditi tete because ipapo automatically zvazva kutoitika spiritual automatically kutaura kwangu ndasingatomboteereri kuti zvazvitori fast spirit yacho ndotoenda na tete tete ndakamutadzirei ndotora chiinyi handona nditotaura nawo mapurisa achitodiyo ichitosvika anga atofonerwa mapurisa achisvika ndototi mauya kotora nini ndochizopo ndakadzwa futi mapurisa ari kuuya pane mapurisa anonga achiri vari semuchikaulti navo andiriona saka vese vanhu vari kutumwa kuti vari kuziva zviri kuitika saka ndo vanouya kokutora saka it's like zvinonga vanhu anonga muchiona sekuti mapurisa andika vari kuuya kotora munhu but mapurisa anonga atori vanhu vatori spiritual andiriona ndobva ndakatoudzwa kuti tete wangu aya tete wangu munhu arespect achimbuya chitosipota namapurisa anosangana navanoti kuya makadii anochiwa stere ndobva ndaitoudzwa kuti tete wako kuti vachiwe chichi position yavo rengi yavo because rengi yavo mukaulti vazi ndo second kubva kune wanga ane flat kumashuro yayo saka vaidzi vamwe vanhu vanonga varespecta vanhu vari muthat cult vanotoziva kuti munhu watiri kuona ndibosi wedu andobona saka pandakasvika mapurisa aya ndakatoenda ndega mapurisa ndotojambira mota yekumapurisa chimahindura mota dzofamba mapurisa tojambira kumashure havana kunditira apa vanonditirana mavhalenda akandiitira because hapana vhalenda ndaenda kuita ndotorwa ndotoendeswa police station ndosvika papolice station havisho ndaenda kungotaura so ndisvika papolice ndakutanga tisenge ndiri kuprofita mapurisa anga arimo pane umwe wandakatotori mupurisa ndakatotaurira wanga ane scratch up ndikati yo wakakuwara wanga watumwa so satanism ndichotaurira umwe murume wanga aripo wakatisa kuti ndiye wanga munhu wakanganyarisa ndikati iwo wakatorerwa position yako ndiwo unofanira kuva ari mukuru wepanapa asi kuti iwo because unamata ndichomutora unamata chechi yakati iri kumaputo iwo ndokune chechi yako iwo asi ngenyaya yekuti panapa parito zvakati watiroposita ndonofanira kuva nepozishini yakadai unotorwa ngenyaya yekuti vanhu vari panapa dai handiri kutotaura zvakawanda ipo nditotaura zvakawanda vanhu votoshamisika mapurisa aya unozi mubate musunge ngaende kuvharwa useni andiri maseli nditovharwa ndosungwa ndotoenda muchi maseli mundasvika maseli meme munanhu arimo mumuchari memo makaitika zvishamiso because ndinomwe munhu wanga asungwa ngaarimo zvodai pane mumwe munin'ina wangu mwana ndambotaura kumashure kuti vaishanda pahospital nesi ndiyo unokwanisa kuwitnessa munhu wakamutaurira zvishamiso zvaitika ndimuseri zvandakaita ndimuseri imomo museri munhu zvakazhinji one day ndakati ndaenda meme ndakatopinza mwe ndakasungwa but ndaisingaiti violence ipapo ndaingotaura ndatosvika ndakutotaura navanhu vari museri meme ndakuti waprofesa nechidini chese ndiri kutowaprofesa vanhu vari museri meme vakutoshamisika zviri kuitika meme samapurisa akazonge echide kuya kondibvisa futi meme I remember mapurisa kutanga kuya padhoo ranga rine safe ndakatomba kuzi vapfirire mata vachisvika padhoo apo vapfirire mata ndobva ndakaenda padhoo papo nditoti pu kupfirira mapurisa wanga ribona zvekudonha zvekutoita sekuti vanhu vasina pauti uchinde kodonhera kunge mata ndoribona vode kuuya futi ndoita the same thing uchimbondisiya ndiri koseri kwaikuya ndagara muselu meme ndagara vouya futi sa pakuya pavakaita vauya vakabata zvimapepa spray zhazhe because vanga vakutotya zvandaita kusvipira mata vanhu vachidonha ndoribona votanga kuti vakabata zvimapepa spray vakabata zvimapepa spray ipapo ndakatozi varegedza vakutori handina kunombiti chikupfirira but iwo yaifunga kuti pamwe ndichadini ndichapfirira votovhura seli vondibata vondibvisa cheni dzandai nadzo ambona vochondibata uku mweni uku 4 mapurisa vakabata muoko umwe 1 muoko uyu mukumbo saka vanhu vemalokesheni vaiteera polisi kutoteera event zvaitika izvozvo wagedhi kunze kwepolisi gedhi vanhu vakutora vanhu vaiteera totobatwa. I remember zvandakataura ipapo ndichiti ndozvamakaita futi Jesu paakaurayiwa nditaura vanhu vanga ndakubuda pagedhi ndakabaloso maingoteera musikabatsiri amuoni zvandiri kuitwa here
Maingotera futi meingo usikabatsiri Jesu paakaurayiwa maingomutera musikabatsiri. Ndizvamuri kuita munotazondibatsira here. Anotobona. I remember nditaura masoko iwawo. Then ndisikakangana kuti ndisori kumudzisa kumashure bichana. Museli mwandai ndiri meme mune masaini anga akanyorwa. Anotobona. Andaitoudzwa zvekutozwisisa zvichinzi uri kuona saini iyo. Saini iyo inoreva zvakati. Imwe saini yacho izvozvi ndakutoziva. Ndakazitonge ndakutomaona atoriko masaini ndizvo uri kuona saini iyo. Inoreva zvakati zviro zvesatanism. Izvo saini iyo dai. Ndichoona umwe picture ungaise kuti mukadzi wanga achinamata ari pahall so akati chikudhura mahall museli momo. Arimwe mukadzi ndakazi uri kuona mukadzi uyu uri kushandiswa spirit yake wanga ari mupurisa panapa achinamata but wakaurayiwa vakanoshandisa panonoshandisa spirit yake chichi andopa vamwe vasungwa vanosvipitswa munomu vasungwa vanonga kuti vanonga itoshandidzana musemcult yavo vanokwanisa kupinzwa museli kuti vavhiringe vanhu vanonga ida kuti vavhiringa vanhu vanonga ida kuti auraye munokwanisa kupinzwa kutopinzirwa izvozvo museli anondobona chinhu chandaiudzwa paspirit kuti namanje aitoniwo kuti uchokwadi hwayo handiuzivi tazokuudza kuti wanisingazivi uchokwadi hwacho. Ndabuda museri memanya ndinapedzisa kuti ndakabatwa maoko uku nouku ndatotoka ipapo ndakuiswa kuhospital. Andoba ndakuiswa kuhospital kuti sekuti ndiri kurwara ndinofanira kuti ndirapwe. Andoba but inini ndiri kuziva kuti chinyi kuri kuiswa kuhospital kuenda kuiswa kumaoko mochini mevanhu vacho vakuda kutokudini vakuda kutokuminya kutokukwadza. Andoba vakuda kutodini kukuminya saka havasida kuti zvioneke tako ndiwari kundiurayisa vanhu aitoda sekuti ndiri kurwara but ndiri kuiswa mumaoko vanhu vari bed vari musemcult. Ini chaizondibhilivhawo spirit iyi ndechekuti pandakasvikawo pachipatara payapaka ndakati ndichipinda muchipatara payapaka ndichobva ndaenda kuiswa pabhedhi yandakaiswa ndichobva ndasungwa nebhedhi ndakasungwa ndakadai makumbo okudai so maoko adai nebhedhi kudai mabhedhi zvemuhospital zvacho. Sorry pochouya mukadzi one wakazoya wanga wandisungwa akabuda pouya mukadzi one uchouya nesi wanese kuti ndondirapa. Saka mukadzi one uyu nesi wakati chiuya ndakazori kuona mukadzi uyu nesi uyu ndokuZimbabwe asi unoshandira kunoku muudze zvakati ndiye udo kubayira jekiseni risiri right. Andobona totanga tomuti mukadzi yo wakamira so unoshanda kuno unobva kuZimbabwe nditomutaurira story yake life history yake so wakamira so udondidai yo watumwa chichi. Mukadzi yo wakashokeka ndichitaura naye ndichitaura naye kapa ndakazonoti pane zvaide kuita because wakaramba kusiti wakontinua achiita zvaanga kuita tanga kutoprepare majekiseni chichi but pakazoita vanhu vakapinda murumembe saka kakuvhunduka kakaita kanoratidza kuti something zvisho zvide kuitika because wakavhunduka otanga kutorongedza zvinhu zvake chichi amene zvakataura todini obuda. Ndibona saka ndazobuda sara ndakasara ndine cheni idzodzo ndomuna mavanga ndai kutaridza aya ndechena ndakadai ndichotangowese yakambonyarara tomuda sitangoziva kuti taakubvisa izvozvizvi. Ndibona zvazoti taakubvisa ndaiita power rero kuti simba rino rakaona kuti ndibona saka ndaita simba rakaona ndaita senge ndaremba ndichodaiso ndaita senge ndaremba cheni dzotodini dzinotikahle dzotobva ndichobuda museli meme ndabuda museli ndakatobuda muchipatara meme ndichobuda nemhanya ndakatobuda kuchiwanza chehospital abuda ndichomhanya. I remember mrudi mwanama ipapo shoshowa ndakutosekuti kuna vanhu vanoona kavaiti amutopenga pasi pandatomhanya kuzvekusprinta zvazve zvimwe pakaita mota yaitouya mberi kwangu. I remember ndakatoti mota yazvazvo kutoti mota ichiuya pakuti kujamba ndeitsika ndeijamba ndechidai seri zvaindiitira simba ndaitozone mwiri wangu uri light kwanza zvaitori light ndechimhanya ndakati ndiende mhanya mamutori mutauri mwandaimhanyira tauni yachemanika ndichozoenda kuchechi kwandai kuinda kwaya kwandainga ndiri kunamata ndichozoendawo chechi izvozvo ndichomhanya ndakaenda kuchechi kudai mapurisa atodai zuva atodini arotonditeera ndasvika ndamhanya ndakaenda kuchechi ndichosvika pamasteps echechi yanga nemasteps ndichosvika ndichogara pamasteps chechi yanga yakatovarwa kusina chechi papakatovarwa pachechi pandakasvika ndichogara pamasteps epachechi paya pasina nguva mapurisa asvika nemota asvika. I remember ndechinzwa musecurity pane musecurity wanga ari pagedhi padhuze nepabhengi pagedhi inopinda chechi yacho wapinda paseri pagedhi riri padhuze nebhengi pane musecurity wagarapo nepfuti makati mazi mutsindiko aya ndatosvika musecurity aya ndiye wakatangurisa kudondifura ndikazifuridza pfuti yake waiti buda
kufuridza futi yake otondisiya musecurity wangu ndindogara pasachi nguva ndagara pasteps mapurisa asvika saka mapurisa acho anga akuziva system yangu yekuti ndikandinopfirira mata andinobona saka vakati vachiuya vidondibata ndichozi tangodi ita sekuti doko wapfira mata nangodi ita sekuti ndiri kuunganidza mata zvodoko wapfira votangotospaisa mapurisa but vechibvisa zvimapaper spray zvikanzi chisiya vakubati vasiya kudire paper spray ochouya nemapurisa zvichadzi vendiso chadzishama ndichoshamula dira paper spray ati ndakadai kushamula iso uchondidira nayo paper spray njode pana zvandakazora paper ndisati meme ndangodai nditozwa ndatabho uchondibata zvisho ndakaziva regedza kubata undibata uchondisunga futi netambo same thing masungirwa ndakaidini andakaita kumashure makumbo ndichosungwa ndasungwa ndotakura kwandisati agara dai zvikasava kusunungura futi same thing ndichomakumbo wachoita kuti tambo dzotorusa futi ndichobuda wondibata wachondisachi mota kumashure vanibata vakatibata zvirafu because ipapo ndaenda bata zvirafu I remember nomupurisa kwatitira utsinye kuti hapana hapo scratch pasi petsoka yangu wakavhura okapi akandidai padheze vanhu vakangabata vakawanda vakandiunganyira kuti vazhinji vamwe vacho vanotozviona vatovhura okapi chonijunga pasi petsoka ndipo vakanditorawo ndikandachi mumota remember ndakatotsikwa pamutsipa nemumwe ndiri mumota vakachindiunganira muchiopen track toenda ndadzoserwa futi pachipatara paya this time ndichosvika pamubhedha ndakaiswa ekutanga ndandiri murumu maimusina vanhu this time ndakaenda kuiswa murumu mekuti maimutoriwo nevanhu vanga vatorimo ndichobva ndasungirwa futi the same thing but andinosungwa nechain this time ndandasungwa nemabhandeji aya but andosungwa zviri tight kuti nji andandosungwa mabhandeji aya ndakadai so nditotaura nditotoprofesa vanhu vanga varimo nditoprofesa nditotaura kuti yo sadai yo wakadai yo ndichadai zvakadai nditotaura zvinhu zvigenuine kuti ndandotaura zvangu zvimwe in details ndokwanisa kutorora time yenyu but ipapo ndakataura zvinhu zvakawanda kumuwadi vanhu vanga varimo then pochouya neswa kwako ndibayira Jackson ini Jackson ndichirizwa spirit yakati Jackson ari kubayira iri ndiri kuti upore urare ndakati ndiri kuzi urare ndakabarona chindibayira so zviso kwadibayira pamaoko Jackson iri ndaribayirwa but handina kurara ndakanotokondinya nditaura navanhu vanga vataura muchipatara manje kuti handina kurara hapana zvarakashanda ndo pandakazoti time kwanga kutosviba ipapo kwanga kutoita manheru ndichotonzwa futi ndava kusunungura power yarichoita the same thing mabhandeji aya I remember mukwangu ndakakwanisa kutodai bhandeji dai kuti rakasungwa apa ndakakwanisa kudai ndichanatsozvirememba rikabva ndikatosunungura ruoko ndikabva ndotodai ndosunungura makumbo ndichobva ndatodzika pabhedhi ndichitobuda saka vanhu vanga vatoziva kuti ndambobuda futi ambotiza pane waibuda pakati pareception pane manesi apo ndasichamhanyi ndaitotofamba kuti uyu wabvisa futi urumbodaronge uri kuendepi nditobva ndati ndotendangu nani kwabaoni nangu pavhindisingo unoidze location nozo vhindisingo zvikanzi udokuenda kwabaoni na baoni nako ndibaoni nani ndikati baoni nangu ndibaoni Herbert vanga sikatozivi baoni Herbert baoni dzangu dzoshanda ndi pahospitari pavo vanga tozivi tori hama yacho anotoona apa baoni dzanga dzadini dzanzwa storo dzisipo dzadzitori paoffice dzakatoendesa mumwe dziri topulanawo kudini kutouya anditoona from there ndatodini ndatoziva no saka chidzoka tidedze hazviti tiuende dzoka tidedzana nesekuru Herbert anotori hama yasekuru Herbert dzoka tidedze soro amene ndataura kuna mazita rega tidedze hama yako yoyodi iuye zodini ozokutora zvisho ndakabva ndagara muyamya ndisinotosungwa ipapo ndatogara ndikuprofesa vanhu ndiri kuuya sabauni vangu vakazoya nemwana wavo handibona watosvika ndotaura hapana nini vanhu vari ndindipenga ndodada ini handisupenga handiribona akutoti saka udodi ndikati ini handisida kuti ndigare mendiri munomu bcause mendiri munomu hamusi right saka avasaizvinzwisisa kuti udo tiende ndakazi udo tiende nofana kuti mwe matablets ndakapa matablets ndakapuwa zvimwe matablets avo mudini mene nabaoni navo ndikati ini handimwe matablets bcause handisi kurwara vakati ukaramba mwe matablets haubudi handiribona ndikati sezvo muri ndi mamwe hangu ndibude ndichamwa because ndimati ndimwe saka vanga kuti rwafane zvimwe ndini kuti rwafane ndopakati pamatablets vakandipa ndisina mamwe ndichobva ndanamata ndichototi Mwari kana matablets aya ndisingarwari toti vandipa ndo vanorwara ndichamwira kune vanhu nonga vandipa wotoseka vanhu vototofandiri wotoseka ini handisaiseka zvinhu zvangu ndaitora serious ndatozviita ndito zvizvo zviri sizi ndotomwa matablets aya ndodini
tudai kuti ngatende kumba totoenda kumba kwaiwe atagara ndaenda kumba kwaiwe ndichitosvika kumba kwaiwe ndaingo spirit yangu yaingotaura kuti zvakadai kutaura mangwana mangwana ndakarara kumangwana ndichimuka ndakati kuma time nditozwa kwauya vanhu urudiwa mukomana anofanira kuenda kuhospitari asi kuti ameno ndibanangu anga ati wafona but nangozi apana ndaendirudi but nangozi ndinofanira kuenda kuchipatara ndiribona nditodini nditonandira kutotorwa nemapurisa ndiribona vatouya futi the same thing ndabatwa kuenda kuchipatara ndichisvika ndichozigara apo nditogara zvikanzi pane mota iri kudini iri kuuya ichaiko kutora ambulance unofanira kuenda kuchimoyo. I'm sure it was my first time kutosvika nekuchimoyo kwacho ndasina mboenda kuchimoyo ndiribona pakaozo ambulance yakauya kwakutoita manheru kwanga kwatosvibawo tichibva tapinzwa mushoma muna 2 vaita zoti vanhu vanorwara ne1 waitaridza kuti wanga akamirira isusu tanga tiri mukati saka wanga akagara mumabhenji chaizvo zvinonga zviri mumashure kweambulance ndendagara neumwe wanga akati sekuti wanga akagadhana peta 1 mufesi wanga akadi akatorara waita zoti norwara pakati totodi tabuda paipa tutende kwanga kwatosviba ini ndikutorana namana ndichiramba ndibona tasviba tatobuda pano panozi pacontrol chibva mumanika kuenda sho takati fambe ndakatanga kuzwa spiritual zvikanzi runzwa iri mafambiro ari kuita mota ine zvikanzi driver haasi kuzviziva kuti mota waikloka muspeed haasi kuzwa mafambiro but mota yakumhanya haasi kuzviziva kuti ndiyadini watokloka that speed andimurwa ndiringonzwa wangu spiritual asi ndi mota ndirikuzwa kuti iri kumhanya ndiribona tatofamba kaza ndokowataridza power riri pauri ndobva ndakangozwa ndakabazwa kuti kuti mota yaita chini accident ndozibuda ndichotofura dho rekumashure ndotangototi kuti kumhanya ipapo kuti ndiziri pavakasviba kuti ndaingomhanyiremo kuti ndizi ndakazama kubatwa ndakangoona vanhu vakaziva kuti kuti ende vanhu vava kuti vakabva mberi kwangu kuti ndaimhanyirwa ndiwa ndakatama ndozwa ndatozihaka vashamara usadaro ndiri kukumbira usadaro ndakumbira kuti usadaro usagara pasi ndo tudzoka mumota meme mota yaaccident yakaita accident yekuti yakaita fatal inge ikangoroyera zvekuti maybe zvekungochaisa so because haina kudhemeji yakasereka haina kudii totodzoka mota yakafamba futi nayo tobva tatodzoka futi ndobva tatodzoka futi mota meme so ndadzoka mota meme ndobva ndatangoparidza ndoparidzira muchinda wandagara naye ndeiparidza shoko kuti tozecha mwari kuna mwari inofanira dai andopona saka ndiriparidza muchinda wakati sekuti wakutodini wakutorara ndaremba ndakudini ndakutorara ndiro kurara obva torara seri baipa nemurwere tafamba ndozwa mota yakumhanya futi iri kumhanya zvazvinozwa mamhanya yakuita mota iyi mhanya yakuita izvizvi wakutozviona kuti haasiri yawakuloka mota iyi but mota iri kumhanya vakutya kumberi kwovari kutaura kuti mufesi ngatimusiye panapo panzira vamwe asi mumwe wacho kuti no tikamusiya tinozozi munhu yasarepi asi vakutya chichi zvaitika kumashure uko ndiribona varutozvondingwa pamwe ndorudi uri kukonzesa vari kutya ndikuona mota kuti iri kumhanya but hana zvaadi chaakloka ndiribona ndiringozwa wangu spiritual ina vanhu vacho kuti ndozvavari kutaura here handizozvizwa ndiringozvinzwa pandiri mota nekutiwo speed yemota ndaindiri kuifila kuti mota irudini iri kumhanya takaenda zveshuwa kusvika kuchimoyo ndaindiri kumashure it was my first time but what happened then ndobona kaona kuti zviri pandiri ka but ndanga ndichisvika paya mukoma wanga ndasvika muhospitari mame mota ichimira pakauya nurse pahospitari ipapo kuchimoyo wakakotitora tichivhurwa mashure munhu wakatanga kutorwa ndini ndakati ndichisvika murumu matakasvika makatisa manga mune zvimubhedha zvemuhospitari zvinoti just wanemozvona izvozvo uchobva nditi gara apa ndibona ndobva ndatogara so obva abuda sekuti ukotora mishoma handiziti waine kutora vamwe but wakabuda ndisiyamo ndobva ndakatozoti buda muno ndichibuda hospitari yaihombe but ndakangozibuda pindapo famba pindapo ndichitanga kutotendera makorodhe emuhospitari dzipindapo I remember pandakanzipinda ndakatozovhura dho ndichorivhura ndichiona mutoilet zvikanzivhara zvikanzi chimbomira munhu ndichomira munhu zvichibuda ndobuda ndodai ndakasvitama kuona kunze kwehospital kunze kweyard yehospital tikati kunze but kune mukati mefenzi but kunze kwebuilding amini asi kuchiri nefenzi ndichiri mujiraho yehospital ndobva ndakafamba nditori seri kwehospital ndonzenda ndichombosvika ndichoamba kuti ndine fenzi
spirit yaimbeta sekuti handisi hapana chenechanzo ndakutanga kuti saka ndodini pana mafenzi chichiri kumboitika ndotarisa pasi ndopinda paburi apapo ndinoziburira nga riripo pafenzi paya ndatopinda paburi ndakunze kwefenzi yaya kunze kwefenzi kwaya kune jiraho futi ndatobuda kwandakaenda ndatosvika seri kwejiraho ndichibva ndotozwa ndizi kwira pajiraho ubude kunze ndatokwira jiraho ndatakunze vakutonzwako futi kuti mufenzi yaya wabudini watiza futi chimoyo wabuda ndatakuseri kwerodi honest zvese zvaitika izvi ndonitoti vamwe vaona zveshuwa event acho chiona vaikwasoti zveshuwa munhu uri kupenga but inini chendoti ndangasikapenga chekuti I know everything that happened zvese zvaitika ndotozviziva kuti zvaifamba so ndaingoteerera komona ndaizwa ndanga ine pressure ndatobuda kuroad nditonzi famba kuroad kwekwe ndatofamba ndafamba ndakaona mumwe apfana vanga makati mastreet kid apcho vakatori pamoto vichigota moto papakati pachipaki ona ipapo to be honest ndakazopasa spirit yaitaura neni ndaenda kuita madecision avo ndakarozoti kandiende pamoto apo ndotoenda pamoto payapa nditosvika pana mafesi aya nditoti ndinoambo kurara ndokumbira kuti ndigoti nemoto vototi bo andopona wati bo apfana vayaka ndakati chiomedzi nditotogota navo motoka avotondichenjira pera voti ndipe jaketi rako ndaine rimwe jaketi randainaro rimwe majaketi ane malaini makola chichi akada kuita basketball aya ndanzi ndipe jaketi rako andopona mutsoka ndaindisina bhutsu mutsoka ende chironda chaichi chaitika kurundirwadza pandakabayiwa neokapi aya fanira vatondichinjira ndotowati nekutovhunduka torai jaketi rai torai but vakutondidini votondondipa mama pane munhu fana wakazobata chitsiga chacho ndondirowa ndicho ndopa ndaiona humwari I remember ndakamuona ichi chidai but chakanga pangudonha so ende dai kandorova ndicho ka daida ndikukwara because pamwe pese paangondoramba mavana ndaizwa anditoti ngandibve panapa ndotobva panapfana yaya ndakazoona pagedhi pamwe imba so ndakazoona ndakazoenda kutorara totosvika ndode kutorara but hope dzacho hadzisati mondibata zvekutodaro andopona ndazotorara pagedhi paya kwakutochena nditoona kwakutochena paya ndipo ndakatoshifta ndakutongotofamba kwatochena sa ipapo ndaenda kuita maonendofo ndombozwa spirit yaya pamwe ndomboti mwii ende spirit yaya yaiti ikatizika ndombonaita confusion yekuti ndodii panapa ndiendepi saka ndakati kwakutama kuseni ndopakae brain dzekuti ininichi kandiende kobvunza pane rengi yechi because chimwe ndaisikaizi pane rengi inoenda esungabhera esungabhera ndo patiri munomu but madhezi acho ndaisa ndaakunoko because kunoko ndakazotoya ndatodzoka kusouth chichi ndaisa ndakugara kunoko yanga ingori ineighbor because ndaigara kuzimbabwe panonzi pazona apa saka unoti padhuze ndanditsvake chi pane rengi yekuya kusungabhera panondotosvika nenda kumba ndasvika kusungabhera pano ndaizojamba bhodha kuenda pamba nomukoma wangu because panonga papadhuze ndakatotsvaga rengi yazveshuwa ndaiona rengi yaya ndotovhunza kuti ndaida kutokumbira kuti nombirawo situation amira so because kana mumaoko mwangu maitooneka maronda echenu ndokumbirawo nesituation akadai so ndomuzobhadharirwa tasvika mberi rodizofunda mukoma wangu chichichi vakaramba machinda aya vakatonditarisawo venhu vandiri voramba mene varamba ndakuita confusion ndoita sei ndakasangana nevanhu ndichikumbira mari yekuti ndidzoke kumandika futi kuya vanhu aingoda ndina mari amsho ihwano ndakasangana naye mufesi wakarwadziwa ndichimukumbira mari ndiye munhu wakarwadziwa because ndakamukumbirawo mari ndamutaura story yangu akati shanda ndaizokupa ndaitomudanga nemari wadanga ndipa ndaizokupa but hapana zvandingadi zvandingaita but ndakusha ndoita sei ndobva ndakazwa spirit yakutaura futi neni zvikanzi ukaita zvako wega unodi unorasika teera nzira iyi ndakutotera chinzira ndakaona famba saka pese apo ndandisingachika handina chikafu chandamboisa mukana pese apo asi ndaitofila nomali but kakuremba ndaikazwa futi in the same time kuti ndaremba especially kuremba nekurwadzwa neronda raya ndandakabayiwa ndaidzwa at the same time ndakutofamba ndozi ndinofamba netsoka ndafamba saka ndikakuremba kwandobva ndakaona zimwe zimuti vanga vane bvuti ndichiri muchimoyo mumwe makaita mulokushini mudzimba ndakatanga ndimbirara ndimbozorora ndakati ndekuzorora ndeurara ipapo pakauye murume wangondidzinga kuti pasene ndakatongora wakandidzinga sokuti ndautangotaura naye kuti tsopa zvandaita iwe uride
chikutondivhunisa ndotodini ndotobva pane tofambisa nditongozi siyana nezveudo kuita kuzorora teera nzira ndakateera nzira to be honest ndotoshamisa ndakutobuda muchimwe town rakutosara kuti iro ndatakusanga ndakutotera chimwe chigomo chandaiteera so paipane kakarekera gomo saka ndasvika pagomo raira paipane road raida so dust road ndikadzipfura dust road iroro ndichosvika pakati padombo ndikadzinamata handichotanga kudi kunamata ndiri ipapo ipapo ndiso ndakazorara sende namata I remember kuti ndakangosvika ndikadzinamata ndikanamata but ndakarara sei handizi ndakazokomuka ndakatotengati kuvhinga kuti ndimbori papi ndaitatobatwa nehope ipapo topo ndakazomemori yangu yoti ndapishika panapo ndikadzinamata ndikadzidzoka mashure ndichodzoka futi kudust road raira ndangorojamba bhichana ndakajamba paipa ndamudust road ndikazi enda wakadaiteera dust road ndakuteera ndichiteera dust road ndaiti ndikasvika pane nzira dzinonga dzoda kupesana paipa pamwe ndaizi ukaona ndainzi unengirozi dziri kuteera because vanhu vaya varudini vari kutsvaga vari kuteerawo but ngirozi dzichange dzakugaidha idzi andiripoona ndakwanisa kuti kunyanyanya pamharadzano paipa ndaisangana nevanhu vanonga ri marasha vanhu normally vanhu asi ndainzi ingirozi havazi vanhu ingirozi ndovari kugadha mosi ndaisangana vane marasha nebascol vanhu zvatitori normal ndotosvika ndozi ingirozi sapamwe zvainetsa kuti spirit ndotanhu aingirozi ndotomhoresa zvekuti ndotombotesta kuti vanozwara zvendikavamhoresa ndoti mbondiya kumhoresa kuti uno kumozambique ndoti mbondiya wototi mbondiya murise kuti udara zvichiribo toenda ndongototozodisi ngirozi ndodini ndikutoenda ndafamba long distance minotaura amene ndingati how many k's from Chimoyo to Manika zingati mangana handinazoziya ndaindofamba kuenda kumanika ipapo but road nzira iyi ndiri kuidirectwa spiritual ndafamba ndakanosvika pari nerimwe road raicrossa kudai so ndakati before ndasvika paroad vanocrossa ndandakunzwa nyota saka ndakaenda pamapamba kuti ndikumbire mvura ndikazwa spirit usaenda ipapo usakumbira mvura ndafamba ndofamba ndandakuzviziva kuti am exhausted ndaremba mvura zvenyota chichi ndotofamba ndasvika paroad rinocrossa ndakaona imba yanga necheseri kweroad rinocrossa vachienda kukumbira mvura ipapo umwe ndocrossa ndichijamba ndichienda ipapo ndinombona chichifunga sori inondisurprise kuti zvaitika chii ndatoti ndichisvika payapayaka mufesi utobika sadza muchikicheni so chikicheni chachakaronga zvimazenge zvimuhafu sochi utobika sadza payapa saka ndakaonobika sadza ka dzarainga iripo ndichitozwa kuti apa ndisei ndatosvika panotobikwa sadza torya andiripoona ndokumbira mvura nomufesi uyoyo zvikazi kumbira mvura uyendi ndondazopaspira ndokumbira mvura saka ndakabva ndafira kuti ngandigarire ngandichigarire mufesi uyo sadza mufesi uyo pakatonipa mvura watipa zvakanaka musa zvakanaka ndotoramba ndakatomira chaizvo zvikumira kuti ndichandiryawo sadza madzingira akandiita mufesi uyoka akandinetsa kuti ndiye mufesi wandipa mvura zvakanaka here akati mano amuti muda mvura here mano ndikati ndinoda mvura chichi ndinoda mvura chikafu akati mano chiendai mano ndakatobva ndiri baba nakudini ndakutofambisa nemhanya ndatobva ndatofamba futi sadza raya norya ndakamwa mvura ndandodzoka muroad it was 70 kilometers saka ndakafamba 70 kilometers ndatodini baba ndatofamba baba ndafamba baba ndafamba muroad raya ndasangana neroad randinaro rari kudai ndikazitera road ndirofamba saka kwai kune makomo nechekuright kwangu ndichifamba ndakaona rimwe zimuti ranga rine bvute zihombe ndaenda hafu kuti mumvuri mumvuri saka ndaenda kudi ndakufamba saka zvainga zvichiitika zvekuti ndaenda pakati pekuti spirit iri kundipusha kuti chini go ini ndakutozo mwiri wangu waremba plus chironda chacho chajecha raipinda mukati saka mutu andairwadziwa ndimurwa saka ndakaona zimuti raya ndikati ngandimborara ndizorore spirit iri kunditi usarara enda ndicho ndakaita genesi ndobva ndarara andiripoona zvishuwa zvihope zvakandibata ipapo zvandibata ndichimuka paipai ndakamuka ndakavhiringa ndakudzoka kumashure ndichidzoka kumashure ndakazoona nenyaya yemakomo gomo ndichiri kudai so makomo ndaimona kuright pane ndakudzoka ndakumona kuleft ndangofira indodzoka kumashure panapa gomo iri naenda kusedera waira kusarira chidai so ndobva ndakazwa spirit yakuti ukada kuita zvako ega uchadii ucharasika
ita zvetiri kutaura. Hausizviona kuti wakurasika here. Pawabva ndeuko andomuna kuti angotofuratira ndakudini, ndakutorowa pasi futi. Ndakarowa road ndepira ndisangana vanhu vemabhasikoro vemarasha veitoti murisai ngoma nditoti bo andobona ndobaya ndopandakazoti kwakusviba nditangu ndichosvika pane twana turi pamugodhi, vasikana twana turi pamugodhi chibhorani ndichichera mvura pamugodhi tinoti mugodhi. Tasvika tichera mvura paya ndopandakatokumbira mvura asikana anga aripo paya ndotomwa. Ndichipfungwa dzangu bcause handina muna spirit yamvura yechimbonyarara saka ndonyarara ndaita zvinhu ndichitofunga nini tokumbira mvura pera ndakatoti ndikumbira mvura ndakatofunga pfungwa dzangu ndikati ndinofanira kuti nditorara panapa bcause ndifambeka panga kutosviba ndoti hazvichaiti ndifambe ngati panapa ndopatinopakaita kachilocation nyana kachilocation bcause kwadaibva kwamisina dzimba saipa pano ndakatosvika pane kachilocation kuti ndipfuure panapa ndisitorara musango ndakati no handiende kokumbira papolice station dini ndirare papolice station nditobvunza vasikana nayo kuti police station iri panapa futoti pane mureza uyo urapo uyo ndopane police station. Ndotoenda ndichienda ndichobva ndapfurwa nemunhu wanga nebhasikoro iye wakasina marashi but wangori bhasikoro uchobva atotena nzira yanga nechepamberi pangu ichida so ndikadzi uteere nzira iyoyo saka indaenda uzwa papolice station saka ndikuteera nzira iyo ndobva ndatenda police papolice ndaindotarisana navo chobva ndaenda police ndisvika police ndikatosvika pane mupurisa wanga achitotarisa kuti uri kuzvidresa uniform yake ichipfeka chakaita chiblade proof ndopona. To be honest ngoma wangu hapana ndakaita ndakatosvika zvitori bho zviri normal ndotomuti mbondiya zvekutomhoresa ndizoona kuvhunza ndikuvhunza ndakatoshamisa kufesa kuti hey uri panapa futi ndakaiswa chibridge wafuti kuti kwehla unobudisa chipisto naye ndakabvepo ndechimhanya papolisi pape ndichimhanya ndakamhanya nditotena ndikachinzira mupesi wakatesa nebhasikoro mupurisa wanga atodzoka hake anondimhanyisa zvekuenda kure wangoti zvekutobudisa futi sekuti munhu udo ndiataka indotomhanya ndodii ndosvika ndotena pachirodhi chacho ndandambozitena ndikatadzotena ndotoenda ndakutoenda kudzimba dzinogara vanhu ndichienda paimba yekutanga ndichikumbira pekurara pandakatanga kukumbira nditi ndinokwanisa kuenda pasengetari vanoti sengetari kumozambique kunoku inonga ari saki topoti tsabhuku munhu unomirira chinzvimbo ichocho ndopona ndikanzana ndope mukatoenda ndikati ndepapo ndikanzi ndeapo ndakataridzwa misha dzinokwanisa kuita 5 vichinditoenda pasengetari wechi 5 ndichototi no kwakwatosviba ndakati bva pamba rakachimangu nechitoilet chanjiripo so ndichitopinda muchitoilet mame ndichitorara ndakarara muchitoilet imomo zvekusvika mangwana nditobuda mangwana makuseni nditosiyana pachilokesheni ndakutofamba ndirofamba ndopa ndiona mukadzi wangu ari pamusika eitotengesa nzimbe dzake nemaorenji chichi ndopa ndakatangozoti mukadzi iyoyo ndamukumbira nzimbe asi chakupa nemaorenji andopona andosvika ndatomhoresa mukadzi wayo ndombirawo nzimbe nenyota chichi akati abho torai watondipa hombe anonditi atorai yapo akati nhonga kana maorenji medini medya maorenji andotora chorwa nzimbe yangu maorenji angu ndikufamba ndafamba ndichifamba ndakanosvika patar road yaikrosa ndichiona kuti iyo saka patar road ipapo ndakaconfusika because ini ndakaona tichiri kwatete vangu pane kwavaimbotoendesa kumunda kwavo kwainzi kuchikamba saka kumunda kwavo wakatombondisiyako ndikatombonorimako ndikatomborwara ndikoisa ndirwara zvindinyeppera zvandinyeppera ndinonga ndatomboitaura nyaya nditaura kumashure handiti kumunda kokuya taipfuura neroad rataipfuura naro saka ndakaona sekuti ndiro road iroro saka vision yangu ndakaona sekuti ndaakusvika road least ndorizeto ndinoenda kumanika ofuchi ranga risiriro torimo road saka ndiri kufunga izvozvo ndichiona road rere ndichitoona mafirst 2 wangamira nemabhasikoro wakafanira vanhu ndaisangana vatori nezvimanzi zvavanga vakerakera ipapo mabhasikoro avo ofuchi ndopinotangogaya kuti pamwe zvapo joshua zvendaizwa spirit ingirozi because matauriro akaita neni vanhu aya anokwanzwisisa because akaenda totowachingamidza ndobva chingamidza kana ndovabvunza ndikati handizi rodhiro ndo rinoenda kumanika here akati aiwa manu rodhi rarendi kumanika rangu rendaindiri redhasti rere raipfuurira netaya richira riri mberi kazi munongopfuura nerodhi ramunaro kuenda mberi maenda mberi muchaona muchatanga njanji inonga ifambidzana nedhasti rodhi iroro njanji iyoyo munongotera rodhi njanji iyoyo inoende kusvika kumanika saka hamurasikiri because njanji iyoyo inotoenda marodhi rinonga riri nechemusaidi
ndikati maita basa regani ndiro ndakazoshamisika manje vanhu vaya vakazoti mukoma yaba handimazota mutaurira kuti rodhiri janjiya nesikochitimo mukasangana nemunhu izvozvizvi musisabvunza futi musisabvunza munhu munzira ndoti alright mukoma ndakazozvirealiza after kuti but munhu unonga ndabvunza nzira unonditi ndisasangana nemunhu sisabvunza futi munhu why sisabvunza munhu munzira why ari kudaro and of which from there anozombosanganawo nemunhu chi vanhu aya mabhasikoro anozombosanganawo nawo ndakafamba ndichiita road raider but ose munhu uya wekuti ndakanga kuneta ndaida kutokuzwa ndakanga kutokumbira mari ndakabva ndatenda ndikaenda pamwe bamba pandakaenda ndichikumbira mari yekuenda kumanika ndatokumbira mukadzi waya akatondidzura tsitsi futi mukadzi akati hatina mari handitobvapo ndidzoka muroad rangu ndiri muroad rangu ndakasangana neumwe mufesi futi ndikanzi uri kuona mufesi uyu fesi uyu uri kuenda kunganga ndaikutongouzwa zvaari handiriona nditi okay nditozvizwa wangu zvititaura handina kuti okay because ndaizvizwa in within me ndobva ndakazosangana nemufesi uyu ndasangana naye ndichiti kandimukumbire mari kundomanika totomukumbira ndichitomubvunzawo kuti rodhi rinoenda kumanika riripi ndopakati mutori right mukoma muri kufamba rodhi rimunoenda kumanika akusiri kure tori pamberi apo vatifamba muchariona ndikati ndochitomutaura story yangu kuti ndaremba mukoma wangu ndida mari dada mufesi uyu mazura kanditasisini mutaura story yangu ndakamondowarwadza ndakatanga kutotaura naye kutochema because ndaenda kutorwadza tochema amufesi akati ashaka kuti pali pandiri kumhanyira apo wano ndofamba bhichana ndokubata ndokukwidza pandiri kumhanyira apo chi ndokuti madhire ndodoti angu kuti aiti ndozokupa angu mari tokukwidza teshe tobaya tese mandika ndokwandida kuzoendawo iye waiti mandika ndokwandiri kufanira waenda kumaya inonzi kumashipanda ndopa sapa akadaro mukomana wabva apfura aenda ndakatofira kuti ngandimire pana ndimugariri ngandimumiriri ndichobva ndambomumirira ndikazi enda spiritual nditi enda unorasika ndaremba ndaremba ndakutanga kufamba ndakazi ndatifambefambe ndotona mota dzanga dzakupfura mberi kwangu twi kwakwana road mota dzichipfura ndotarisa vision ndotoona kuti yeah man road ndakafanidza rari kumashure apo ndakabva ndatoziya nzvimbo apa pamberi apa pamesika panofanirwa mesika tobva ndoti okay ndoita kufura ndichindo chikamba ndakutofila chi free bona kwaba ndakanyatsa kutoona vision zesho kuti ndakuziya handisina kufamba ndichifungira kuti kwendikuenda ndizvere because pese apa spirit yangu ndidarita nzira but ndaisati ndazenda nedoubt kuti ndikweri kwendikuenda kwandingofambiramo ndatane confidence ndazotosvika mutama akazondirwadza pakuti maipisa saka chironda changu chaicheya ndaibayiwa nezvitumbi zvimatsatsa zvemutara chacho zvaindibaya direct ndakarwadziwa because ndakatofamba ndakutohaika kutohaika malift kana 1 yaindimirira kana 1 kusvika pamesika paya ndichisvika pamesika ndobva ndakazwa spirit ichi chienda kukumbira enda mushopu wokukumbira uyo mukadzi arimo mari uchakupa uchisvika kumanika paya basi paya patosara I'm sure 5Ks pamesika mangoro dzakatowana 5K paya patosara bhichana asi semunhu watonga atonetawo ndakatobatsirika ipapo apatosara ndakatosvika in fact ndobva ndakaenda pana mukadzi uya ndakatozi usamudze zvakawanda akubvunza mane mavanga akarodi maronda bcause maronda angu aioneka maoko ako akatozvimbirira zvaioneka futi icheni zvaitoona kuti icheni andopona sandangozokubvunzwa iwo kuti idzi icheni iwo chingotaura kuti ndakaroverwa nekusungirwa nyaya yekuparadza shoko ramwari chingotaura kudaro ndatosvika chichi mukadzi wakatonditarisawo maoko nditomuexplaina kuti sister ndaimbirawo mari kuti zvamira so ndai munhu kuti ndaipadza shoko sindakazosungwa ndokuti ndakazosungwa kuti nokurwa nyaya yechi yekuti ndaipadza shoko ramwari mukadzi iya kutonditi okay no problem regai ndokupai it was 25 metcash 25 metcash tikati kumadollar it's less than $1 distance yanga yasara mari transport ipapo kuenda ipapo it's less than $1 zvikuru it's less than $1 kana 50 cents katoti kuma 30 cents teisa mari dzekumadollars dzadze yaanopa mukusikana yakabva ndipa 50 metcash it's about 90 atimboti 90 cents ndo yakazondipa 50 metcash yaya kuti ndikwira which means wakatozondipa nechange saka ndakadzomunamatiri makakandipa ndakadzoninamatira chi
mukadzi saka pana shamwari dzake dzainza agara paside pake vasikana vanga akatogarapo ichibva kushopu wake ichindipa mari. So that time, during that time, ndaito ndichinamata ndaitongozona ndainamata matanks asi kwasonamata zviya zvekutonamata nelanguage yangu ndaitozona ndichinamata in tongues. So ndangomunamatira in tongues papa ndichipedza kutomunamatira pabva paita kombi parodi ndichitomhanya kukombi iye wanga atoenda pana asikana anga agara nashamwari dzake ndichienda pakombi papa nditozwa vakunditi vanhu vasikana mukoma ndamupurabudza kuno dzokai nditozosadzoka pinda mukombi uyendi nditopinda mukombi handina kudzoka. But ndakazozvizwa spiritually zvaizvo zvikanzi usaona kudaidza kwaari kuita musikana wekubatsira mari uyo musikana we1 time asikaiti mwana aiti mwana saka pamunamatira mudumbu mwake mwasheka ndo zvaaudza shamwari dzake saka shamwari dzake dzanga dzavada kuti utodzinamatirawo but munhu andaida kuti aropafadze musikana yeye. Saka zvekuti even now musikana handizii zvakaitika here kana kuti zvakasara zvichiitika here kuti wakazobata pamwiri here kana chii chakaitika I don't know but ndo zvandakazoti spiritually ndichobva ndatodini ndaenda ndichitoenda ndatosvika mumanika meme chotaridza kuti all my events azvaitika zviri spiritually kuda pana zvina ndakatadza kana ndichisvika afanira vakanditi munhu yawauya but ndano ndichosvika ndakatoti kwire ndichienda kunaye katoti handichaendi kwatete wangu anosvikira kwatete wangu aya ndaenda kusvikira kwabaonini wangu aya ndakatosvikira neimwe kazini yangu itotaura nezvangu kuti zviri kunzi wakatiza futi uchimoyo hautoziva kuti zvinhu zviri kupi ndakapita madays ndichibva uchimoyo kuenda mana ndakapita 2 days ndichifamba waterera matauro ndakaita usiku ndataura munomaona madhezi ndakadi andakafamba watotaura nezvangu kuti auruzi uchimoyo kwai futi chini wakabuda ndopanotongonaona chidini ndichibudika kuti kazini yangu iyo torapo ndosvika ndomhorosa na baba murisei kuti right chii totaura kuti zviri kufamba somunoziva muzina afamba ndazoenda ndodai totaura sezvazviri kuti hande kumba zvitoba zvinhu zvitori normal uku ana mukoma wangu atofonerwa mukoma wangu yauya anogara kwazona kuzima watofonerwa zini muningina wako kuno kuchi upenga ndo information yakasvika zvatozi kudini uri kupenga ndopona watoplana watoti tinofanira kutora chi muningina ndatodini ndatosvika ndatogara pamba pabaoni papa ndakatorora ndo experience zvezvi zvaitika ndatorara handu aya vatoriko taititaura zvaitika ndakazoti mangwana wacho zviwa mukoma wangu otosvikawo mukoma wangu uchisvika surprise yake ndeyekuti wakatoshamisika kuti munhu wacho uri kuzi kupenga ingawandinotaura nezviri normal zvari ndotaura pacho taura kuti chinhu chinodini unopenga unoexplaina everything nditotaura zvakadai so zvimwe havo vaisitadza kuzvinzwisisa kuti zvaitika pose zvainge zviri spiritual mukoma watoti chi asaka handiti kuperedza kwatete wako yakotora chi mbwashika tidini tiende ndatoperekedza chi mukoma wangu ya tete aiva atoriko akatosvika tete aiva aripo mukoma wangu ya atoripo tete vaiva semunhu wanga ari kuti tomutora agenesti dande rakavatadzira vakanga vakuzondirambidza kuenda mukoma wangu yekudai angatoripo unotowitnessa vakandorambidza kutoenda kuti dai vamira kuti aende ndaide kumutengera bhegi aende akambachakakatsa bhegi rakanaka chichi ini nditori nomukoma wangu saka mukoma wangu munhu norowa bhiya iwo tete wangu vanodini vanonwawo watoronga kuti tete kuti handito kutengera doro chichi nditoti ini ndiri papressure mukoma wangu ngatiende let's go apa takaenda kunomwiwa kwakwa taenda kwaimwiwa kwakwa mukoma wangu akatodzwa neshamwari yati tangu panomwira tete wangu akati watibudei wakabuda kuenda toilet vakatoudzwa ndiripo neni varipo zvikanzi mabata basa mwatotora uyu mwari utori naye waide kushandiswa zvaide kuitiswa hazvisiri izvo vakatoudzwa mukoma wangu yeye handiripoa ok tete vatouya vari kumwawo pa ndakutovapa pressure ngati baya mukoma wangu azona pressure ndandiri kupa kuti ngatiendi tatodini tichitobva kuti okay ngatiendi takatosiya tete vaiva tatoenda kurengi kukwira kombi yekuti tiende chimoyo tozochinda chimoyo tozokwira kuya kusimuka bhera kuno for surprise ka takati tipinda padhoo rekombi ka takashamisika tete vaya vatori mumashure pedu palaini vatokwirawo chi mukombi nesu kuti vafamba sei speed yavakatora ka yakatinetsa vatopindawo chi mukombi meya toti tete vakatibvunza neblazi vangu kuti tete murudi muri kuendawo here muri kudini